Vanotenda. Ameni. Gare vakagamuchira Jesu. Ameni. Vakati Jesu ndiye Mwari wavo, ndiye muponesi wavo. Chokwadi. Kukwazisai mose imi matenderwa kuti munge muri pamberi munge muri pano nguva dzanhasi. Chekutanga ndinotenda Mwari akasika denga nenyika. Shoko rototaura kuti iye Mwari zvekare ndiye anoziva, hanzi panobatana mweya nenyama pamuviri wako. Haleluya. Ameni. Pasina mumwe munhu anoziva. Kune vatingati vakadzidza kwazvo, vati papa vasati vaziva kuti ndepapi. Zvobva zvanzi ndiye futi anoziva, hanzi nevhudzi rako riri musoro mako iroro anoriziva nekuwanda kwaro. Yes. Zvobva zvarakidza simba rake rikuru. Zvobva zvarakidza kuti munhu watinonamata uyu ane simba guru kwazvo. Zvobva zvanzi iwe hama mudikani, chimutenda, chimunamata, nokuti ndiwo mubayiro watingamupe. Nekuti unotonzi iyo kana iri mari, pfuma inobva kuna Mwari. Chokwadi. Vanhu pano panyika tingatendane nemari nezvipi nezvipo zvatingapanana. Asi kana ari yemwari hatikwanisi kumupa mari, nokuti anonzi ndiye muridzi wepfuma. Yes. Pfuma zhinji inobva kwaari. Saka tinomutenda sei zuva ranhasi? Tinomutenda nekumunamata. Tobva tatedzera mirayiro yake yakaisa mumagwaro umu. Ndokuti ndokumutenda kwega kwatingaite. Chokwadi. Tikadaro tikateerera murayiro yake, tinoona upenyu husingaperi. Tofamba munzira dzake, nokuti hanzi kune nzira mbiri, kune hombe nediki. Haleluya. Ameni. Saka zviri kwauri kusarudza kuti dofamba neipi. Zvanzi nzira hombe inokulidha kunoparara, hakuna kumwe kwaunokusvika inokusvitsa, asi inosvika pakuparara kwako. Uyezve nzira hombe ndiyo ine zvakawanda zvinodiwa nenyama. Saka tikateerera zvinoda nyama, hama vadikani, tinoparara. Chokwadi. Nokuti nyama iyi zvainoda zvakawanda, inoda zvenyika ino, asi kwainotsvitsa kunoparara. Chokwadi. Kozonzi kune nzira diki mudikani, yakamanikana, iyo inokusvitsa kune upenyu husingaperi, kwauchazorarama nokusvika handizive, nokunonzi upenyu husingaperi. Yes. Saka ngatizamei nepatinogona, tifambe neyo nzira diki, hama vadikani, kuti zuva ramangwana tigozonosangana nemwanakomana pachava ichitora vatsvene vake. Chokwadi. Tigozoona upenyu husingaperi, tigozonogara pamwe chete naye nababa kumusoro kudenga. Haleluya. Amen. Ndinofara kwazvo kusangana nemi zvakare muzuva ranhasi, iyo iri Svondo. Tingati nesituation atiriyo yecorona, tagara every Sunday tinenge tine program pano, saka ngatingogare takaziva tichisheya iro shoko raMwari, tichitaura nezveukuru hwaMwari, nekuti chakakosha kuti shoko rake ritaurwe, riende nzvimbo dzose, vanhu vonzwa shoko, vanhu votendeuka. Vanhu kana vatendeuka voona upenyu husingaperi. Chokwadi. Tinobvuma kune vanorwisa shoko raMwari, Chokwadi. hazvina kutanga nhasi, nekumashure vakange variko futi makare kare. Saka hazvitishamise nhasi kuti kune vanorwisa shoko, kune vanomhura shoko, asi mubayiro wavo uri padhuze, Chokwadi. imba yavo iriko, vachanotsva. Nokuti mubvunzo uchabvunzwa kuti shoko iri haunamborinzwa here? Yes. Wakanzi wotendeuka nokuti kuguma kwenyika kwave pedyo. Chokwadi. Ukaramba shoko iroro ucharibvunzwa kuti haunamboonawo here varume veJerusarema idzva vachitaura nezvekuguma kwenyika? Yes. Uchati kudini? Nokuti unenge wawega iwe pamberi nemwanakomana nababa Chokwadi. pazuva rako rekupedzesera. Kana shoko wakarinzwa usina kuritere, usina kutendeuka, usina kuritedzera, unonotsva. Chokwadi. Saka ndinofara kune vanonzwa shoko vachiritenda, noshoko rati kutaura pano nderaMwari, Yes. uyo akatuma mwanakomana wake Jesu kuti atifire pazvivi zvedu. Ndiye Mwari watinonamata isu. Hatitombonamata baba Mwari wababa Mashindi vari pano. Hakuna Mwari akadaro. Chokwadi. Hakuna anonzi Mwari wanhingi. Munzwisisiro wandinoita shoko iri muno mumagwaro, hatina patichazomboti anzi Mwari wababa nhingi, Mwari wamai nhingi. Kurasika ikoko. Chokwadi. Shoko rakataura zvanzi kuna Mwari waJakobho, Isaka, Abrahamu. Haleluya. Amen. Ndiye Mwari watinoziva iyeye. Chokwadi. Asi nyaya yekuti tikurasika nekushaya zivo, Chokwadi. takuchinja, tichirerutsa, tichiita zvatinoda zvinofadza nyama dzedu. Yes. Asi tinobva zvanzi mubayiro wenyu uri padhuze dhuze. Ameni. Saka ndinofara, ndinokukwazisai vana veJerusarema idzva. Ndinokukwazisai zvakuru kwazvo. Chingoti aiwa, tiri kunamata. Mwari acharakidza simba rake. Chokwadi. Ukuru hwake huchaonekwa. Denda richabviswa iri. Tichasununguka. Chokwadi. Kukwanisa kumunamata takasununguka. Yes. Kwete zvepano pamaintaneti zvepamafacebook. Kwete. Asi muri imba yenyu yeJerusarema itsva. Tichinamata Mwari takaungana sehama neshamwari. Chokwadi. Sezvaakataura mushoko rake. Zvakanzi tsarai muchiungana muchinamata. Haleluya. Amen. Saka Ishe vacharakidza simba ravo. Amen. Vacharakidza ukuru hwavo. Nokuti hakuna chikuru chinokunda simba raJesu. Aiwa, hakuna. Hakuna. Saka vachazviratidza. Hanzi nguva yavo ndoyate tisingazive zvedu. Asi isu vanhu venyama tinoda zvinhu zvinokasika. Ivo vari kutoziva kuti vachapedza nemunguva yakati nemusi wakati. Yes. Asi toona kunge tanonokerwa. Ndiro dambudziko ratinaro vatendi vanhasi. Hatichakwanisa kumirira. Chero tikanzi waita dambudziko mumba, hatichakwanisa kumirira. Ah, hatikwanisi. Kana tikanamata tikakumbira kuna Mwari, hatichakwanisa kumirira. Chokwadi. Toti Mwari anonoka, asi mhinduro yake inenge ichiuya. Amen. Saka ngatizamei kumirira, tomupa nguva, nokuti akatozviziva zvisati zvaitika. Chokwadi. Kuchaita denda rinonzi korona, isu zvatangange tisingazive. Simba rake iguru kwazvo. So zvanzi nenyasha dzake futi dzihuru dzinogara nekusingaperi. Chokwadi. Kwazisa vamwe vese vakateerera, kungave kupi kwauri, tinokukwazisai zvakanaka mumba yaMwari, chiti haleluya. Amen. Handina mashoko mazhinji nhasi, asi shoko redu ticharipiwa namufundisi wedu Baba Mashindi, vatiudzidzise nezveukuru hwaMwari. Amen. Ngatirambe takateerera tiri pano, tidzidze, tibatsirane nezveukuru hwaMwari kuti zviti tese zvitirerukire. Ndinotenda muchave nenguva yakanaka kuti munzwe shoko irori, kuti tisaone titinobva pamberi paMwari. Chokwadi. Nokuti shoko rakanaka rinotidzoreredza pana Mwari. Nenguva yatiri, Satani ndo paanenge achitirwisa. Satani anenge achirwisa vana vekutenda, achivabvisa pana Mwari. Saka isu ngatichisimbei, tisazonyadzisei Mwari watakatenda kwaari. Takati isusu tinotenda kwauri, zvingave chii chingaitike kana chipi, asi hatibve panzira dzako, nekuti ndiwe muponesi wedu. Asi wakaipa ndo paanorwisa, nyanye nyanye tisiri kupiwa mukana wekuti tinge tichiungana mumakereke tichitaura nezveukuru hwaMwari. Rugare, vana vaMwari. Amen. Rugare kune vose vanotenda, Amen. vakatenda evhangeri yaMwari. Iyemi mose munoita kuda kwaMwari, ndinokwazisai mangwanani ano, titi rugare rwaShe ngaruve nemi mose. Ndinokwazisa hama dzangu dzose, vakuvatungamiriri vedu varipo, tine vaprista vedu, Prista Bamashindi vari kuBrackenfell, namuprista Machingura vatinenge tinavo kuno, but nhasi hatina kwetinavo nekuda kwezvikonzero zvinobatika, nemunyori wavo mukuru Baba Chamboku. Tokwazisai zvakasarudzika mumba yaMwari, titi aleluya. Amen. Rugare ngaruve nemi kwamuri ikoko. Zviro kwazvo Pauro ati ndaida zvikuru kuti ndinge ndiinemi, asi Satani wakatidzivisa kuti tisvike kwamuri, tionane zviso nezviso. Saka ndizvozvo chaizvo vandinotaura kwamuri, hama dzangu, nemiwo mose makateerera shoko raMwari, ndinokwazisai mose. Chido changu chikuru kwazvo kuti tinge tiri tose pano tichiparidza zveukuru hwaMwari. Manzwa shoko rakataurwa pano nemunyori, ndo zvega zvinogona kutiponesa. Zviro kwazvo pfuma yenyika ino haigoni kutiponesa, asi tinoponeswa nesimba raMwari neropa raIshe wedu Jesu Kristu, uyo wakatifira pamuchinjikwa. Shoko rake rinoti kana tikatenda chete kwaari, tatopona. Rugare, vana vaMwari. 1 John chapter 5 inotaura kuti vanotenda chete kuna Jesu Kristu ndo vanokunda nyika. Saka tinoita sei kuti tigone kukunda kumirira nguva? Rugare, vana vaMwari. Ugariko hwakanaka hwepanyika pano tinotohuda, tinotohuda chaizvo. Hakuna munhu asikadi rugare panyika. Asi inzwaika shoko raMwari zvarinotaura, rinoti ivai nekumirira, ivai netariro muna Kristu. Kana mukava netariro muna Kristu, zvose zvamunoda muchazviwana. Amen. Nekuti kuva nerutendo maari ndo zvega zvinogona kutiponesa. Ropafadzo tinotoidawo, ndaMwari unotiropafadza pane zvose kana tikamukumbira kwaari kuti atiropafadze. Uchatiropafadza panyama, ugotiropafadza pamweya. Ropafadzo yepanyama ndoipi? Tiwanewo zvekudya nezvekufuga, nepekugarawo pakanaka, tichipfekawo zvakanaka, tichigezawo. Ndo ropafadzo yepanyama. Ropafadzo yepamweya ndokuti tiwane ushe hwaMwari kana tinge tazobva panyika pano, nekuti pano panyika tiri kutandara. Tichasvika nguva yatichazenge isusu tose yatichabva pano panyika, toenda mumwe nemumwe kwakafanirana nekubata kwakanga achiita. Saka zviro kwazvo tikanyanya kudzidzisai nyaya yemari tisingakudzidzisii zveushe hwaMwari, pakupedzisira munorasika, nekuti pfuma yepanyika pano haina maturo. Magumo ayo kurasika kwemunhu nayo. Tarisai vazhinji vanonzi vana muzvina mari, vana muzvina bhizimisi, voona kuti vakarasika zvakadini. Munzvimbo maanenge ari kana murumu maanenge akagara, anenge akakombwa so nevakadzi, asi mukadzi anaye kumba. Kurati munhu achatova nenguva nemhuri yake nekuda kwepfuma. Asi handisi kuti pfuma yakaipa. Pfuma yakanaka kana ichiwanikwa nemutuwo kwawo, asi kana ichiwanikwa nemutuwo wakaipa, zviro kwazvo pfuma iyoyo yakatuka pamberi paMwari. Zviri nani kuti zviro kwazvo titsvage pfuma yekudenga, iyo isingaori, ndarama yakanaka isingasakari, inova ndiyo shoko raMwari. Tikadaro chete tinenge tagona. Mwari unotiponesa pakupedzisira. Mugare kune vanotenda. Amen. Unoona kutambudzika kuriko pamusoro penyika, ndokwatichambotaura nezvako panguva dzino. Kutambudzika kuzhinji pamusoro penyika mukati mevanhu vanorarama, nekuti zviro kwazvo kana munhu achirarama panyika achiti anonamata Mwari asingasangani nematambudziko, munhu iyeye haasi kufamba mushoko raMwari chaizvo chaizvo. Kana uchifamba mushoko raMwari, unosangana nemakwidza nematero. Ndokuti muKristu ukaona life yako ichifamba iri level kudai nguva dzose, zvavati uri kunyanya zvikuru kufambidzana naSatani, muri kuwirirana chaizvo newakaipa. Kuva life yako iri level, upenyu hwomukristu hunofanira kuva nemakwidza nematero. Ndokuti mukristu ukaona asingasangani nemiedzo, zvinoreva kuti zviro kwazvo iwewe pane pawakadonha. Rangarira ipapo, rangarira pawakawa, umuke. Mwari anotokupa miedzo, ndozvaunofanira kutoziva izvozvo. Rangarira munhu ainzi Jobho kuti wakanga akaita sei. Wakanga ari murume akarurama zvikuru, waigara panyika yeUzi. Hakuna kana mumwe munhu wakanga akarurama kupfuura Jobho panyika yeUzi. Jobho anga ari munhu akarurama zvikuru, waitya Mwari, achiteerera mirayiro yose, achiita zvose zvakanaka pamberi paMwari. Zvinonzi Jobho haana kutombodarika kunange nezuva rimwe chete nemuromo wake chaiwo, haana kutombodarika kutaura mashoko akaipa nemuromo wake. Jobho haana kudaro. Jobho akanga akarurama nguva dzose, asi kururama kwakanga akaita zviro kwazvo hakuna kutadzisa kuti Mwari vambomuedza. Saka Mwari vakatombomuedza Jobho. Mwari vakatombomuedza. So unoona Satani undotori nesimbawo panyika panapa. Ndasimba rakanga naro kudenga rekupinda mukati memwe ngirozi achibuda, simba iro haana kutorerwa. Saka ndozvaanoita, anopinda mumunhu, munhu oita chivi, iye wokudaka. Kana ukatendera wakaipa kuti Satani kuti aite zvaanoda newe, unorasika. Ende kurasika kwomukristu kwakanyanya. Kudzoreka kwake kunonetsa. Munhu achinge ambobuda, kudzoreka kwake kunonetsa. Nedzimwe hama dzandakavona dzandakambofamba nadzo muno mazuva mashoma, ndakasangana nadzo hangu mukufamba, ndikaseka, ndikati, "Mwari, dai zvaibvira mabatsira vanhu venyu kuti pane vashoma varipo ava parege kuwana mumwe munhu unozobudazve." Ndaa upenyu hunenge hwakurarama vanhu vavo hunonyadzisa pamberi paMwari. Kana munhu wamboda zvaMwari, ukazozvisiya wodzokera zvekunyika, unova munhu akaipa zvikuru kupfuura matangira ako usati watendeuka pekutanga. Ai, Mwari atibatsira. Kana pane anorwara panguva dzino, nomunyengeterera pamberi paMwari kuti Mwari worugare ngaakuitirei zvakanaka, ngaakuporesei, ngaafambise mweya wake mutsinga imwe neimwe muropa rako, kuti zviro kwazvo Mweya Mutsvene ave iye abate basa mukati memuviri wako, aporese pose panorwadza. Ndo zvandiri kutaura panguva dzino nezita raMambo Jesu Kristu, nekuti musimba muropa raIshe wedu Jesu Kristu mune simba rekuporesa vanorwara, mune simba rekukurira utenda hwose. Saka tokukumbirirai panguva idzo dzino, Mwari worugare ngaakurangarirei, ngaakuporesei zvino, murege kuramba muchirwadziwa, munzwe shoko rake, nekuti panenge pasvika Jesu, zviro kwazvo hapasari pakadaro. Jesu akasvika paBhetisaidha, murume akanga ane makore mazhinji haana kusara akadaro. Petro naJohani, zviro kwazvo, vakasvika patemberi, vakaona munhu akanga akaremara, haana kuzosara akadaro, nekuti vakataura zvezita raJesu, vakati, "Sateta tinogona kukupa, asi tokupa chete hatisirivheri, hatina sirivheri yekukupa kana ndarama, asi hatinazvo tinokupa. Simuka nezita raJesu Kristu weNazareta, ufambe." Munhu akanga aremara akasimuka akafamba. Neniwo nhasi ndikuti, hama mudikani, simuka paugere, simuka utakure nhovo dzako ufambe, nekuti Jesu Kristu atova pauri izvozvi. Jesu Kristu atova kutokuporesa izvozvi. Jesu anotaura, "Tarira, ndimire pamukova, ndiri kugogodza. Kana munhu akazarura suo rake, ndichapinda ndigodya naye, iye agodya neni." Jesu omire pamukova, hama yangu, kuti akuporese izvozvi. Sarura mwoyo wako, sarura mwoyo wako, sarura mwoyo wako, Jesu akuporese. Sarura mwoyo wako, Jesu apinda akuporese. Jesu akamira izvozvi kuti akuporese. Ndatenda kuna Ishe wangu Jesu kuti uchakuporesai. Ani naani uri paari vari kunzwa shoko raMwari izvozvi nevasiri kurinzwa, Jesu uchakuporesai zvakadaro. Chorugare ngave nemi. Mweya waMwari ngave pamusoro penyu. Mweya waMwari ngauzorore pamusoro penyu. Simba raMwari ngarizorore pamusoro penyu, rikuporesei pakurwadziwa kwose, rikudzikinurei pamatambudziko ose, kungava kushayiwa kwose. Simba raMwari ngarive pamusoro penyu kuti muwaniswe zvose zvamunoshuvira mukati memwoyo yenyu. Mwari anokurangarirai, Mwari anokudai. Zarurai mwoyo yenyu, zarura mwoyo wako, hama. Takupinda mushoko raMwari. Zviro kwazvo Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari akuponesei. Tinzwe ivhangeri yaMwari sezvainotaura mushoko rake, tigonzwisisa shoko raMwari tose kuti tigoponeswa, nekuti ndo zvarakawira panyika, kuti riponese vanotambudzika. Zviro kwazvo ndo zvinotaura shoko kuti mweya waMwari wakandizodza kuti zviro kwazvo ndigone kuparidzira varombo ivhangeri. Saka zviro kwazvo ndinotenda kuti Mwari uchakuitirai zvakanaka, Mwari uchakuporesai, Mwari uchakurangarirai, Mwari uchakusimbisai. Ndo zvinotaura shoko raMwari kuti Jehovha muponesi wenyu, Jehovha musununguri wenyu, Jehovha ndiye chakurwirai. Mwari ngaakusunungurei, Mwari ngaakuponesei, Mwari ngaakuitirei zvakanaka, Mwari ngaakukundisei pakurarama kwenyu kwose nepakugara kwenyu kwose. Ndinotenda zvikuru kwazvo kuti Mwari, zviro kwazvo, sekushumira kwandiri kutoita izvo zvino, Mwari uri kutokuponesai, Mwari ari kutokurangarirai zvino. Ingozvipira chete nemwoyo wose, zvipe kuna She, mwana waMwari, zvipe kuna She, hama yangu. Mwari unokuitira zvakanaka, Mwari unokuponesa, Mwari unokusunungura. Iye muponesi wake, iye muponesi wako. Mwari wakatuma mwanakomana wake kuti azotinyaradza pakutambudzika kwose nepakuchema kwose. Kana une zvaunoshayiwa, Mwari ngaakupe izvo zvose. Kana une zvaunokumbira mumwoyo mako, ziva kuti Jehovha ndiye muponesi wako, Jehovha ndiye mufudzi wako. Hapana chaungashayiwa, zviro kwazvo hapana chaungashayiwa kana uchitenda mushoko rake, kana uchitenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari. Tinotenda zvikuru Mwari. Timbonzwa zviri murugwaro rwake panguva dzino. Tose takateerera, tizvipire kuna Ashe, tiverenge shoko rake namazvo, tizive kuti zviro kwazvo hakuna situation isingaperi, hakuna situation inoramba yakadaro. Mwari unoshandura zviro kwazvo kurobwa kuve kuropafadzwa. Zviro kwazvo Mwari unoshandura kutukwa kuve kuropafadzwa. Mwari unoshandura zviro kwazvo kurwara kuti ugova utano. Mwari unoshandura zvose zvakaipa agozviita zvakanaka kuburikidze nemuropa raIshe wedu Jesu Kristu. Zviro kwazvo nyange uri pakamanikidzika pakadini, Mwari uripo pakukununura. Mwari uripo zviro kwazvo pakunayisa mvura mumagwenga. Mwari uripo zviro kwazvo pamupata yakaoma isina kana chinhu, zviro kwazvo inopisa kwazvo. Mwari uripo kuisa matsime imomo kuti nzvimbo idzodzo dzishanduke dzive nerugare, dzive nemafuro akanaka, dzive nerufaro nguva dzose. Uchashandura mwoyo wako kuti mwoyo wako uve wakanaka nguva dzose. Kuedzwa kuripo, hama dzangu, kwete kuti zviro kwazvo Mwari haakudi kana wasangana nematambudziko. Kwete, Mwari anokuda chaizvo, nekuti utoratidza kuti uri munhu anonamata Mwari, uri munhu anodikana kwazvo kana uchisangana nemiedzo, nekuti zviro kwazvo Mwari unoda kutombokuedza kuti aone kuti wakatsunga zvakadii pamberi pake. Zviro kwazvo kuti haungodi Mwari here kana uri mukufara, nekuti zviro kwazvo kune vanhu vanoda vanongoda Mwari chete kana vari pakufara, kana vari parugare, asi kana akawirwa dambudziko obva atsuka Mwari uya. Saka kuedzwa kuripo, hama dzangu, kuti mugova kuvatsungiriri pashoko raMwari. Mwari agokupai korona pakupedzisira. Verengai tsamba yedu yavhura basa nhasi. Tinoiwana kuna 2 Madzimambo 6 vhesi 24 kusvika pa33. Vane mabhaibheri, 2 Madzimambo 6 24 kusvika pa33. Mazwi makuru: Bhenhadhadhi unokomba Samariya, asi unokundwa. Rugare vana vaMwari. Amen. Asi Bhenhadhadhi anokunda, anokomba Samariya, asi unokundwa. Muri kutoona manje mabiri akaita nyaya yacho. Satani unozama nepaanogona napo kuti akumanikidze kukupinza musituation yakaoma yekuti urambe Mwari. Asi kana iwe ukatsungirira pamberi paMwari, ukava wakasimba pamberi paMwari, Mwari uchashandura zviro kwazvo ukombwa ikoko iye ropafadzo. Mwari uchakukundisa kwazvo, uchakunda vavengi vako nekupfurisa. Bhenhadhadhi mambo waSiriya unokomba Samariya, asi unokundwa. Musatambe zvaimi nekukombwa. Munoona chero pamunofamba mukati mukasangana nemasikoni vakazonoka ngokukomba, so vari vashanu vakaburitsa mapanga, unotovhunduka zvisikaiti, wotopera simba, kana tariro hauchina yekuti ndichapabuda here apa, ndichabuda ndiri mupenyu here kana ndichabuda ndakafa. Asi tariro iri kuna Mwari, hama yangu. Bhenhadhadhi wakatokomba Samariya nehondo dzake dzose neshamwari dzake dzaakanga atsvaga akumbira kuti dzedzizomubatsira kurwisa Samariya, ari paradzi, atore upfumi hwose huri mukati mavo. Zviro kwazvo, asi unokundwa. Mwari unokundisa. Mwari ndiye unomira ipapo. Zviya zvinonzi zvamunenge mutaura zvai zvamunyeperana, musimbisana nhema, muri kuzvikona muchiti hanzi Mwari unobatsira munhu anozvibatsira. Munoreva nhema, hamuna kuverenga rugwaro. Verengai nyaya yaverengwa pano iyi yatiri kuverenga pano izvozvi, kuti kana munhu akakombwa anenge achine kumwe pfungwa here yekuzvibatsira? Wakakombwa neminondo yose yakakubaya panapa, umwe akakubaya pa, umwe akabaya pa, umwe akabaya pa, umwe akabaya pa, right? Unenge uchine pfungwa here yekuti uchazvibatsira ipapo? Ndawakangoedza kumuvha chete, banga robva rapinda mauri. Saka Mwari haabatsiri munhu anozvibatsira. Anobatsira paunenge usisina tariro paya, wapera kana pfungwa yezvimwe zvaunenge unazvo zviya zvausisina, ndopanotangira. Verengai. Kusvika naye pa24. Shure kwaizvozvo Bhenhadhadhi mambo weSiriya akaunganidza hondo yake yose. Akaunganidza hondo yake yose. Akanokomba Samariya. Ndokunokomba guta reSamariya. Nzara huru ikavapo paSamariya, nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivheri ana 60. Inzwai, hama dzangu. Hanzi wakakomba guta reSamariya, nzara huru ikavapo paSamariya yose. Ezvo ndozvazvinoita. Umborangarira kana uri musungwa. Ndaa varume vanga vari muSamariya vanga vari vasungwa vose ava. Kana wakakombwa, watova musungwa, wafanana nemusungwa, hautauri nguva dzaunoda. Haudyi nguva dzaunoda, haupfeki zvaunoda, haugari pakanaka paunoda, haufambi nguva yaunoda. Unotoudzirwa zvokuita. Zvaite zvotaura kuti uchidai, zvotaura kuti uchidai. Varume vanga vakakombwa muSamaria yose, varume vanga varimo, maprofita vanga varimo, asi Samaria yakanga yakakombwa. Kana munhu akakombwa haachagoni kuti aende kunokumbirwa panext door kuti dai dai matibatsira kuti ari hatisao chekubata. Unobuda sei iwe wakakombwa kunze kune hondo? Angobuda iwe saanobaiwa ikoko, hakuna kwachabuda nako. Samaria yakakombwa izvozvi, iri kuda kutoparadzwa nomuvengi naBhenihadhadhi. Bhenihadhadhi akatomira akakomba Samaria kuti ariparadze. Muupenyu hwako izvozvi wakatokombwa izvozvi naBhenihadhadhi, wakatokombwa nemweya yakaipa izvozvi. Satani akatokukomba izvozvi, akatomira pamberi pako kuti akuparadze. Vavengi vako vakatomira izvozvi kuti vakuparadze, vakurwise, vakuparadze. Ndamuvengi achikurwisa, haasi kurwisa kuti akusiye, asi ari kurwisa kuti akuparadze, kuti upere zvachose. Samaria rakatokombwa izvozvi, upenyu hwako hwakakombwa, hama yangu. Ugere hako uri mukati memba yako, ukakombwa nemuvengi, haugoni kubuda panze, haugoni kuti uite zvipi nezvipi. Ndamuvengi akakukomba, hapana chakanaka chaunogona kuita, hakuna kana shoko raunogona kutaura nemusoro, nekuti wakakombwa navavengi. Muvengi kana akakukomba manje, zvirokwazvo hama yangu, unenge uri patsaona, unenge uri pakaoma, panorwadza. Budiriro yako inenge yakabatwa so nemuvengi, akabata ropafadzo yako kudai, anenge achikondrola, akabata remote so, achikondrola so seTV, achikondrola sendege so. Ndege dzinofamba mudenga dzedu dzinenge dzichikondrola navanhu vari pasi pane zvino zvino yaye zvino pasi pachena, ngaichiwa imhare zvayo, yosvika yomhara paya pataya, ngaipogara mudenga. Lenda haina kulika, hapana kuchena pasi, hapana pekuti imhare. Unenge uchikondrolwa neremote nemuvengi. Asi rega kuzvidemba, mudikani, nekuti zvirokwazvo muvengi wako akakukomba, asi hangakuparadzi chose. Akakukomba hako, asi hangakukundi. Angazama nepanogona kuti akurwise, asi akukuriri, nekuti Ishe ari pakati pako. Nzara hurika vapo mukati meupenyu hwako, ndichabateiko, ndichadyeiko, ndichafugei? Jesu ari kuti regai kuzvidemba pamusoro pezvekudya kana zvekufuga. Tarirai shiri dzedenga, hadzina kana padzinovata, hadzina kana padzinorima, asi dzinodya vani dziguta. Zvino mukakurirwa here neshiri dzedenga, iye makasikwa nemufananidzo waMwari? Regai kuzvidemba pamusoro pekushayiwa kwenyu. Mwari unemi, Ishe unokuonai, Ishe unewe, hama yangu. Wakafanira zvirokwazvo nedhongi rakanga rakasungirirwa, rakanga risingazivi kuti ndichasunungurwa rini. Harigoni kudya chikafu charinoda, rinoona ufuru hwakanaka huri koko, asi harigoni kuti risvikepo. Rinoona mvura yekumwa yakanaka iri koko, asi harigoni kuti risvikepo. Rinotomwa mvura inopisa iri pariri, nekuti rakasungirirwa. Ndo zvakafanana neupenyu hwako izvozvi, wakasungirirwa so, wakabatwa nemumwe munhu, asi Mwari aripo, hama yangu, kuti akusunungure pakusungwa ikoko, pajoko rawakatakudzwa newakaipa. Mwari aripo pakukusunungura, pakukubisa mujoko iroro. Anokubisa chete. Usatye, zvipire nemwoyo wose, ramba wakasimba pashoko raMwari. Mwari anokusunungura chete pausungwa ihwohwo. Mwari unokusunungura chete. Iwe dhongi wakasungirirwa, unosunungurwa chete naMwari kana nguva yaMwari yakwana. Dhongi rinosunungurwa kana nguva yaMwari yakwana. Dhongi rinonofura mafuro akanaka, dhongi rinofamba pamusoro pamazambia, dhongi rinofamba pamusoro pamared carpet, dhongi rinofamba pakanaka pane zvinokosha, nekuti nguva yaro yakwana yekuti ichisunungurwa. Newe nguva yako zvirokwazvo yakwana yekuti uchisunungurwa. Wanga wakasungirwa nemuvengi Satani. Satani akakusungirira izvozvi nekuda kwezvirwere zviri kutaura pano panyika. Zvecoronavirus, makambani ari kuvhurwa, asi enyu ari kunzi asavhurwa. Mabasa ari kuvhurwa, asi rako basa riri kunzi risavhurwa. Ndimuvengi yeye Satani akabata pfuma yako, akabata upenyu hwako, ari kukontrola upenyu hwako, ari kukontrola mamovements ako. Asi Mwari ari kuti kwete, uchakusunungura hako. Satani kunyange akakukomba, asi Mwari unokusunungura chete kana nguva yaMwari yakwana. Zvose zvinokunetsa zvinopera, zvose zvinokutambudza zvinopera. Hakuna hakuna situation inozoramba yakadaro. Verengai shoko raMwari. Pa25, nzara huru ikavapo paSamaria. Nzara ikava paSamaria ipapo. Nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivhera namakumi 7, nechitswanda chiduku chamatoto enjiva chichitengeswa namashekeri esirivheri 5. Munoona kunonzi kutambudzika here, hama dzangu? Kunonzi kutambudzika kukaonekwa paSamaria, misoro yamadhongi ndo yaiwanikwa chete. Kwaiwanikwa misoro yamabhiza, ndo yaiwanika. Mitumbi yanga isikawaniki, nematoto eshiri ndo yaiwanika. Shiri dzacho kwakusina. Ndo zvinoita nhamo kana Satani ambokushanyira. Unotambudzika zvikuru zvokuti unozvidemba pamberi paMwari, unozvidemba paupenyu hwako. SaJobho wakazvidemba pamusoro pezuva rekuzvarwa kwake, akarituka. Vamwe mapati avo mazuva ano vachifara, vachitofara pamusoro pemazuva avo ekuzvarwa kwavo, mabirthday. Asi Jobho wakatuka zuva rekuzvarwa kwake nekuda kwenhamo yaakanga aona yemaronda akanga apiwa mushure mekunge atorerwa pfuma yake yose. Akanga ari mukundi mukuru kwazvo, zvose zvakaparadzwa naSatani. Chinangwa chiri chekuti Jobho asiye Mwari aende kuna Satani. Unoona kuti watanga kambani nhasi, waitaita mari, yobva yabhuruka kambani iyoyo, obva wasarasana nasendi, wotanga kutambudzika futi, wotanga kutsvaka basa kune vamwe. Zvinoitika muupenyu kune munhu unonamata Mwari, kuti Mwari vaone kuti munhu uyu munhu wangu chai chai here. Kuedza kuripo pakati pavanhu. Wawana basa nhasi chaiye, mangwana basa rakabva ramuka rakapera, wotuka Mwari. Watendeuka nhasi, mangwana chai chai wobva warambwa nemukadzi kana kurambwa nemurume wako, woti, "Haa, kwete, ndiMwari rudziya anotipa matambudziko akadai?" Kwete, Mwari anotipa matambudziko zviro kwazvo nekuti anotida, kuti atiedze aone kuti zviro kwazvo takakwanira pamberi pake. Tiri kuda iye here kana tiri kuda pfuma yake? Kana uchida pfuma, zviro kwazvo topaona munhu achibuda kuti, "Haa, kana zvakadai, chii chacho ndakusiya, hamuna Mwari. Matambudziko ese akadai, sei ndazotambudzika ndichinamata?" Kwete, kudaro ainamata kupfuura iwe. Kwana kunamata konyorwa mubhuku, kururama konyorwa murugwaro ka kune kuri kururama chaiko chaiko kupfuura kwako iwe. Ndavakanga vakarurama zviro kwazvo, nyange vakasangana nematambudziko, havana kuzvidemba kuti dai ndasiya Mwari wandiri kunamata, asi vakaramba vakashinga pamberi paMwari. Vakati izvo zvinoita, zvinoita zvose zvinoitika nekuda kwaMwari. Mwari ndiye unoita kuti ndibudirire, Mwari ndiye unoita kuti ndigare pasi. Zviro kwazvo Nebhukadhinezari rinotaura kudaro wani, kuti ndakaona zviro kwazvo kuti kudenga kuna Mwari unogadza munhu pachigaro munyori waanoda, agobisa waanoda pachigaro. NdiMwari ye unoita zvaanoda, hakuna anogona kumubvunza. Chinoda kuva nerutendo kwaari uri mumatambudziko kana uri mukufara. Vanhu vakatambudzika zvokudya zvisingadyiwi, kudya matoto echiri, zvinhu zvakaoma. Inhamoyo, inhamo. Zvinokutsanangura kuti pakava nekutambudzika kukuru kwazvo kwakanga kuchiitika paSamaria. Mwari ngavakuitire zvakanaka kuti tigutsikane, kuti tizive kuti kutambudzika kuripo pakati pavanhu. Tine nhamo yatiri kuona izvozvi yekorona. Mwari ari kuda kuona kuti makasimba here. Ndava vazhinji mabasa akatopera. Amen. Mwari arikuda kuona kuti pamabasa edu aya akapera aya, tino kwazvo kana mabasa avo akapera. Vanhu ava vacharamba vakasimba here? NaSatani anenge aita ava vanhu ava vakasangana nematambudziko, zviro kwazvo vanhu ava vachakurambai Mwari. Asi isu katambe takashinga, tisati hatina kuzvarwa tichishanda pakambani, takangozvarwa tiri vanhu chete, takazvarwa tisina kana sendi. Vamwe makanga mune mari dzamakanga muna dzamakanga makachengeta muchiti muchazoenda kumisha yenyu kana zviro kwazvo korona yapera. Asi tarai zviro kwazvo korona yaramba ichiwedzerwa mazuva kusvika mashandisa mari iya yapera. Mosvora Mwari here? Kwete. Chiiko chiiko chikakuparadzanisa nerudo rwaMwari? Ikorona here? Urovha here ungakuparadzanisa nerudo rwaMwari? Nhai hama yako, urwere here ungakuparadzanisa nerudo rwaMwari? Hezekiya wakarwara vanhu akasvika pakuda kufa chaiko. Mwari akatuma muprofita Isaya akandanoudza mambo kuti zviro kwazvo marwariro awaita aya uchaponi. Isaya chapter 39 chapter 38 kanzi ndanoudza zviro kwazvo mambo mambo Hezekiya kuti warwara hako, chirayira nhaka yako nekuti zviro kwazvo uchafa, nekuti haungatoponi pakurwara uku. Asi haana kurasa Mwari, haana kumaya kun'anga kana kuvaprofita kana kuvauki zvakaita Sauro, asi wakatendaukira kumadziro, akanamata Mwari akatarisa kumadziro, akati Mwari tarirai zviro kwazvo mafambiro andakaita ose kusvika pari zvino, ndikafireiko Mwari panyika ino, ndobvireiko pano? Ndipo pavakazotuma muprofita, vati muprofita achidzokera futi unoudza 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 mambo kuti zviro kwazvo wawedzerwa 15 years, hauchafi. Kutambudzika kuzhinji chinodiwa kutsungirira nekurevesa nekuziva aunonamata. Kana ukaziva Mwari waunonamata kuti wakamboitei kumashure kwese uku muupenyu hwako nemuupenyu hwehama dzo dzakatitangira, koziva chiro kwazvo kuti Mwari iye une simba rekudzikinura kubva mumadhaka api neapi, nekuti kutambudzika kwauri kuona sekutambudzika uku hakusi kutambudzika ba. Kune vakatoona nhamo huru paSamariya, yakaonekwa nhamo, asi havana kurasa Mwari. Ringati Zvino mambo weIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo, Mambo weIsraeri akanga achifamba hake achipfuura parusvingo apa nhamo yakanga yakabata zvikuru kwazvo mukati meSamariya. Chii chaakaita? Mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, Mumwe mukadzi akadanidzira kwaari, "Ndibatsirewo, ishe wangu mambo." "Mambo wangu, tibatsirei, ndiri pakaoma izvozvi." Iye akati, "Kana Jehovha asingakubatsiri," Kana iye munoona kana munhu akatsamwa, kana munhu ane nzara, anenge akagumbuka zvikuru. Kana nemhinduro dzaanokupindura unoita kuti munhu uyu munhu waMwari here, nekuda kwenzara yakanga iri maari. Anga ane nzara huru kwazvo mambo. Kuti mashoko amambo here aya anotaura kudai? Akapinda paumambo akati, "Ndichakuvhikirai, ndichakuvhikirai pazvose," asi nhasi nzara yabata, akupindura rafu. Akati akati Iye akati, "Kana Jehovha asingakubatsiri, "Kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsire nei?" Ko ndingagokubatsira nei? Nezvinobva pabudiriro kana pachisviniro chewaini kani?" Nezvinobva paburiro kana pachisviniro chewaini kani? Veni. "Nezvinobva paburiro kana pachisviniro chewaini kani?" Mambo akati kwaari, "Unoreveiko?" Unomboreveiko padambudziko rako rauri kutaura kuti ndikubatsire? Unoda kumboti ndikubatsire nei chaizvo, iwe murandakadzi? Akapindura akati, "Mukadzi uyu "Mukadzi wandamukura andinaye uyu wakati kwandiri, wakati kwandiri, 'Uya nemwanakomana wako Shamwari, vane mwanakomana wako pano, timudye nhasi, uda kuti titomudya izvozvi, mangwana tigodya mwanakomana mangwana wangu.' Totevere mangwana manje todyawo wangu." Naizvozvo takabika mwanakomana Tokubva wangu, tabika mwanakomana wangu tikadya, tikamudye fume mangwana. Mangwana Ndikati achona manje." kwaari, "Uya nemwanakomana wako Shamwari, timudye." chiudza mwanakomana wako asati takabvumirana pano. Iye ndokuvadza mwanakomana wake. Vaviga hake mwanakomana wake. Ipapo mambo akati, Inzwai vakomana, zvinoita zvinoita zvinotaura shoko raMwari, mugoziva kuti zviro kwazvo yamunoti nhamo kwamuri kurasha isi nhamo. Iwe, inhamo yekutamba nayo here? Yekuti munhu anosvika pakudya mumwe kudya kuuraya mwana kudya. Eh? Munoti nhamo yekutamba here munoti? Ukarangarira nhamo yakadai zvokazoti aiwa kwete, regai titize neyangu. Munotiza neni. Kuti aiwa kwete, aiwa a yangu iri right, mboti regai neyangu. Iyi yamunondibaya handiikwanisi. Ndava yamunofunga kuti nhamo haisi nhamo iyi. Kune vanhu vakatambudzika zvikuru kwazvo pekutanga vakakutangira imi. Kudya mumwe munhu haisi haisi nhamo haisi haisi zvekutamba nazvo akuma. Haisi nhamo yekutamba nayo iyi. Vanhu vakatambura zvekusvika pakudyanana, kuuraya mwana kuti ngatimudyei, kwakutomubika kwakutodya. Varume, ndoinonzi nhamo iyi, ndoinonzi nzara yakanga yabata. Kana nzara ikakubata zviro kwazvo unoshaya zvekutaura, unoshaya zvekuita, pfungwa dzinopera. Wopedzisira kungoita chero nezvimwe zvisina musoro. Nekuti unenge usina tariro pana Mwari. Unofanira kuva netariro kuna Ishe. Kana Ishe achida ndichararama. Ndozvaunofanira kutaura. Kuti Jehovha kana muchida henyu ndichararama. Zvirokwazvo handingadyi mwana uyu. Kwete. Rega kusvika pakudaro. Rega kusvika zvirokwazvo pakudambura zvirokwazvo makumbo nekuda kwenhamo. Kwete. Benzi roga ndo rakataura zvo rakataura zviri kwazvo kuna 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 zvirevo 14. Ndo ndo rinofungata maoko aro rozvidya nyama yaro. Nekuti ibenzi. Kudya mwana kana kudya munhu zvakafanana kungozvidya iwe. Kuti nyama yakangofanana, yakangosikwa nemutoo umwe chete. Vana amai nana baba. Nhamo kana yapinda mudzimba dzenyu, regai kurasa tariro, regai kusiya dzimba, regai kurambana. Nekuda kwenhamo kana nzara yapinda mumba menyu, kwete. Mwari uriko. Tendeukirai zviro kwazvo kuna Mwari, mucheme kuna Mwari saHezekiya akachema kuna Mwari kuti Mwari tarirai zviro kwazvo zvandakaita zvose, ndingatambudzikireiko, ndofireiko? Mwari akamudzira tsitsi akamuponesa. Zviro kwazvo vakachema vanhu, Mwari akavanzira tsitsi. Ko iwe wazoitirikireko kudaro? Chiko hama yangu chikakutadzisa kuti Mwari akuponese? Mwari ndiye akambokuisa mumatambudziko aya. Zvirokwazvo ndiye ane simba kuti rekukuburitsamo. Hakuna ane simba rekukuburitsa mumatambudziko kunze kwaiye Mwari woga. Kana ukachema kwaari, ukazvipira kwaari nemwoyo wose, iye Mwari unokuburitsa mumatambudziko iwayo. Chemai netariro pamberi paMwari, zvipirei nemwoyo wose. Mwari unokudai. Iye hakuzokuregei kusvika matambudzika kusvika pakudaro, asi unokuponesai chete pakupedzisira kana muine rutendo. Ipapo mambo akati achinzwa mashoko emukadzi, akabvarura nguo dzake. Zvino wakanga achipfuura naparusvingo, vanhu vakatarira, vakaona kuti wakafuka magumbu mukati mumuviri wake. Vanhu vakamuona zvirokwazvo mambo paakanzwa mashoko aya, haana kuzopindura chimwe chinhu, asi akatendeukira kuna Ashe, akabvarura nguo dzake dzoumambo, akafuga magumbu, akafuga masaga, akazora madota, sezvakaita vanhu vepaNinivha. Vaudza kuti guta renyu richaparadzwa zvirokwazvo kana mukasatendeuka. Mara mambo akachema kuna Mwari, mambo akagumbuka ne akatsamwa zvikuru kwazvo. Mambo akarasa tariro, mambo akarasa tariro, kunyange akafuga magumbu. Vakamuona kwazvo kwazvo kati hazvichokwadi, hapana hapasina kumira zvakanaka nekuti mambo afugawo magumbu. Zviro kwazvo kutambudzika kwakanga kwanyanya paSamaria. Ndokubva vaita sei mambo? Ipapo akati, mambo akati kuti Mwari ngaandirove, Jehovha umene ngaandirove. Arambe achidaro. Mambo akanga atsamwa nekuda kwezvaakanga aona, ndava zvakanga zvisati zvamboitika kumaforefathers ake ose kana kuvarudziri vaHedheni, akanga asina kumbobvira anzwa zvakadaro, kuti munhu unodya mumwe munhu, kugura-gura munhu, kubika kudya. Mambo akanga asina kumbonzwa mashoko akadaro, ndo mashura aakanga asina kumbobvira anzwa panyika pano kubva chikuriro chake chose. Mwari ngaandirove, Mwari ngaandirove, arambe achidaro, ngaaramba achirova, kana musoro waErisha, kana musoro wemunhu waMwari Erisha, mwanakomana waShafati, mwanakomana waShafati, ukaramba uri pamusoro ukaramba uri pamusoro pake nhasi. Vakomana, vanhu vaMwari muri padambudziko guru. Vaprofita muri padambudziko rakaoma nekuda kwenhamo yakadai iyoyo. Ndomukatozopanda madzimambo mazhinji. Madzimambo chaiyo chaiyo yemapurezidendi imi kana makateerera imi vatungamiriri venyika ndomuka ndo zvamunofanira kuita zvakaitwa namambo. Mambo akapika pamberi paMwari akati, Mwari, zvechokwadi zviro kwazvo, ah, Jehovha kaatirove aramba achirova kana musoro wemunhu waMwari kana pari paari. Ndakana uri munhu waMwari, iwe uri munhu waMwari chaiye chaiye ane mbiri anozikana pasi rose. Ah, kune vanhu vamwari vanozikanwa, vatipi Jesu vanozikanwa kwanzi vanhu vamwari ava. Eh, vaprofeti Magaya, vaprofeti Makandiwa vanozikanwa kwa kuti vanhu vamwari. Dai munyori kana ana akadai kandozva ari kuna Profeti Magaya, kuna Profeti Makandiwa, kandikuti ndakadai vanoita minana inoshamisa, vanobudisa mishonga inorapa yedzadza aguma, vanogadzira mishonga, vanoita zvipi zvipi nezvi, vanoita mabhindauko akasiyana siyana havo kuti vararame, asi vari vanhu vamwari vane guhu guru rekubata basa raMwari. Mambo kana aripo paZimbabwe akateerera, purezidendi anofanira kutaura mashoko aya kuti Jehovha ngaakurove katatu, ngaakurove aramba achikurova kana izvino kwazvo misoro yaana Magaya nana Makandiwa naana uyu anozana neuyu vana Hubert Angel vekuita miracle man ikaramba iri pamusoro pavo nekuda kwenhamo yakadai yaonekwa paZimbabwe. Madzimambo ose ari pasi rino, nyika dzose dzine vaprofita anozviti vaprofita, nemi veBhudha vanonamata zvibhudha zvidhori, chimwari chenyu chose kachikurovei chaizvo kana vaprofita venyu venhema vakaramba varipo vasingatauri chokwadi, nekuti chimwari chenyu zvirokwa zvinofanira kutaura kuti vanhu voita sei nekuda kwedenda rakadai rauya panyika. Nemi vaRoma vose, vana popu vanochitindimana baba wezvomweya, zviro kwazvo mapurezidendi enyika dzenyu ngaakudamburei misoro yenyu, nekuti zviro kwazvo nhamo haifaniri kuramba ichiwanikwa panyika kana muchichiti muri vanhu vaMwari. Taurai mashoko anoporesa nyika, kwete kutaura mashoko anounza mari muhomwe dzenyu. Mukataura mashoko anounza mari muhomwe dzenyu achiunza mbiri kwamuri kwete kuna Mwari, misoro yenyu inofanira kuti igurwe, nekuti muri vanyengeri, hamusi vaprofita vezvokwadi. Verengai. Asi Erisha wakanga agere mumba make, vakuru vagerewo naye. Mambo akatuma munhu kuzomutungamirira, asi nhume ichigere kusvika kwaari, akati kuvakuru, "Munoona here kuti mwana uyu womuurayi waituma munhu kuzobvisa musoro wangu? Tarirai, kana nhume ichisvika, mupfige mukova, munditsigirire mukova. Kutsika kwetsoka dzatenzi wake hakunzwiki shure kwake." Chiprofita chakanga chaakutaura manje nekuda kwei? Nekuda kweshoko ranga rataura namambo kuti zviro kwazvo kana munhu Mwari ngaandirove kana musoro wemunhu waMwari kana kwari pamusoro wake uri pamutumbi wake. Mashoko amambo aya akashandura zvinhu zvose. Mwari akatoona kuti zviro kwazvo, zviro kwazvo kana ndikasaudza rugare panyika, ndikasaudza rugare panzvimbo iyi, zviro kwazvo munhu wangu uyu achakurwa musoro shoko raMwari risati razadziswa, asati apedza misheni yake. Kana varume mune misheni yamakatumwa naMwari, aiwazve taurai rugare pamusoro penyika, rugare ruvepo, kwete kutaura zveoffering. Offering imbomirai varume, haisati iri nguva yeoffering ino. Munoona hama dzangu, kana zvinhu zvaomesesa, regai zviro kwazvo kuzotenda mashoko ekufurirwa zvakaita mukadzi uyu wakafurirwa kuti ataure mashoko asiriyo. Mukadzi wakafurirwa kuti vadye mwana wake. Dziri kuhama dzinogona kutokufurira nhasi. Chamari nhamo yaona iyi. Ah, dai wambouya kuno kuna sekuru vegirazi vandoziva haiwa ukangosvika pavari vanobva vakuratidza matambudziko ose nevanhu vose vari kukonzera matambudziko kwauri vanobva vati baya vanhu ivavo kuti vafe vanoda kuti vafe vanoda kuti atambudzike vobva vatambudzika vopenga vokupfuurira kuita zvakaipa vokupfuurira kuita uroyi variko vanogona kutokupfuurira mukati mekereke yamwari chaimo kuti kune vaprofita vatinoziva vana mwari chimbouyai zvino kwati kwakati ndipo nokuratidza zvino kwazvo nhamo yako inogona kupera nekuti kune mumwe munhu wakanga ariko ninge wakamboenda ikoko rega kutenda kufurirwa rega kutendeukira kumaprofita tendeukira kuna mwari mwari ndiye unokuponesa ndiye unokubvisa mumadhaka mauri ndiye unokubvisa munhamo yauri kwete maprofita Zvino wakati achataurirana navo, eh. mume ikaburukira kwaari, mm. iye akati, Tarirai, mm. chakaipa ichi chinobva kuna Jehovha. Chakaipa chinobva kuna Jehovha. Chamirireiko Jehovha? Chamirireiko Jehovha? Mm. Erisha akati, Inzwai shoko raJehovha. Munhu akanga atumwa zvirokwazvo kuzogura musoro waErisha ari mukati memba. Akati varume vharai dhoo kune munhu watotumwa izvozvi kuzoita chakaipa pamunhu. Mwari wakataura wakaisa chiporofita chake ipapo, asi panguva yose iyi Mwari akanga akanyarara, vanhu vachiona nhamo, vachisvika pakudyanana, vachidya matoto eshiri. Mwari vakanyarara. Hazviroti kana Mwari akanyarara muupenyu hwako haapo, aripo. Hazviroti kana akanyarara haakudi, anokuda kwazvo. Mwari ane nguva yanombokutarisa kuti aone kuti zviro kwazvo unoita sei. Rugare vana vaMwari, zvinoda kuzviba, kuzvishingisa pashoko raMwari, kuzviroveredza zvikuru kwazvo pamberi paMwari. Mwari unokuitira zvakanaka kana ukazviroverera. Enderera mberi. Enda pamberi pana 2 madzimambo 7 chaibata kubva pa 1 kusvika pa 20. Yes. 1 yobva yati Erisha akati, inzwai shoko raJehovha. Inzwai shoko raJehovha imi hama dzangu. Zvanzi naJehovha mangwana nenguva ino. Zvanzi naJehovha mangwana nenguva iyo ino. Chiyero chimwe chehupfu hwakatsetseka. Chiyero chimwe chatanga chiporofita chechokwadi. Chichatengeswa. Chatinotaura paro paJerusarema chiri. Neshekeri rimwe. Chiporofita chechokwadi. Nezvero zviviri zvebhari. Yes. Neshekeri rimwe. Neshekeri rimwe chete. Pasuo reSamaria. Pasuo reSamaria. Zvichatengeswa. Upfu huchatengeswa nemutengo wakachipa chipa kwazvo paSamaria. Rugare ruchavapo. Rugare vana vava. Ruponeso ruchavapo. Dzokera hako muranda waMwari. Dzokera hako muranda waMwari. Nekuti rugare ruchavapo paSamaria. Usatya hako hama yangu. Nekuti rugare ruchavapo paSamaria. Kunyange matambudziko akamira sei, kunyange maane nguva huru kwazvo muri padambudziko, situation yako ichashandurwa naMwari. Mwari unokuitira zvakanaka. Yakwana nguva hama yangu yekuti zvakaprofita zvizadziswa. Zvirokwazvo Mozisi yandirangaridza nyaya iyi. Mozisi zvirokwazvo akamira pagungwa dzvuku akatarisana nemvura chete kumashure kwake kwaaibva achiona vana vaIsraeri, achiona vana vaEgipita vachimutevera vachiuya kwaari kuzomurwisa sezvavakanga vataurirana. Vakati zvirokwazvo iwe Mozisi ngatiwirirana chinhu ichi, patichasangana iwewe neni, inini Farao newe Mozisi, panofanira kuwana mumwe chete unofa ipapo. Saka Mozisi wakazviona ngoro dzichimaya kwazvo dzibva ikoko kuIjipita dzichivavinga dzine hondo yakakura kwazvo. Uko hapachina kwekutizira manje, kuti wotizirepi? Ndo zvakataura namapisarema. Zvikuro kwazvo tichaita sei? Ndomanyira kupi kwahama yangu? Dai todiniko ini? Tarira, ndomanyira here kumakomo makuru? Ruponeso rwangu ruchabvepi? Ndomanyira here kuhova zhinji, kuhova huru dzinotyisa? Ruponeso rwangu ruchabva kupiko? Tomhanyira here zvirokwazvo kumasango anoera? Ruponeso rwangu ruchabva kupiko? Harukabvi here kuna Jehovha? Munhu washaiwa tariro, haachina chekudya, haachina chekupfeka, haachina chekubata. Toita seiko? Tichaibatana neiko? Zvirokwazvo mukadzi wandisiya, zvirokwazvo murume wandisiya nekuda kwematambudziko, nekuda kwekushaiwa basa, nekuda kwekushaiwa pfuma, nekuda kwekushaiwa mbereko. Tichaita seiko? Totizira kupiko? Kutiziro hwangu huchave upiko? Tomanyira kumakomo here? Kwete. Tomanyira kunzizi here? Kwete. Tomanyira kun'anga here? Kwete. Tomanyira kuvaprofita here? Kwete. Urwere hwatibata zvesimba. Zvirokwazvo ndaudzwa nemadhokotera kuti hatichina upenyu, ndinofa. Zvirokwazvo ndichamanyire piko? Uchatizira kupiko hama yangu? Uri pasituation yakaoma kudai, uchamanyire piko hama yangu? Uri padambudziko rakaoma kudai, munyori, muchamanyire piko? Muri panhamo yakaoma kudai, muchamire piko nhai baba vamasi, baba vamashindi? Muchamanyire piko muri padambudziko rakadai? Motizira kuvaprofita here? Motizira kuanga here? Kwete. Ipai rutendo rwenyu kuna Mwari. Jehovha ndiye mununuri wenyu. Jehovha ndiye mudzikinuri waIsraeri. Jehovha ndiye mudzikinuri wenyu, vana veZimbabwe. Jehovha ndiye mudzikinuri wenyu, hama dzangu. Matambudziko akauya, Jehovha ndiye mudzikinuri wenyu. Jehovha ndiye unomira nemi. Zvirokwazvo hamukamiri navanhu, hamukamiri navaprofita. Vaprofita hachizi chinhu, zvirokwazvo n'anga hachizi chinhu, nekuti vose vakafa, vose vakafa, vose vakafa, asi shoko raJehovha rinogara nekusingaperi. Tizirai kuna Jehovha, ivai nesarudzo yakanaka. Mandira kuna Jehovha, hama yangu. Jehovha ndiye muponesi wako, Jehovha ndiye musununguri wako. Zvirokwazvo Mozisi anochema, zvirokwazvo vanaIsraeri vanochema vakatarisana negungwa dzvuku, vakatarisana nehondo yaFarao. Totizira kupiko? Tarira Mozisi, ona pano pawatiunza, taapa dambudziko. Tichamira naniko? Tichaita seiko? Todiniko zvataomerwa kudai? Jehovha ndo paanotangira. Jehovha ndo paanotangira. Panova zvinhu paunopererwa, Jehovha ndo paanotangira. Mwari vanokuita zviri simbu muupenyu hwako. Vanokotaura chete zvirokwazvo kuna Mozisi: "Mozisi, uneiko muruoko rwako?" "Aiwa, mambo wangu, tenzi wangu, ndine tsvimbo yandakabata muruoko. Tambanudza tsvimbo yoyo kugungwa, ipapo gungwa richazaruka." Mozisi ndokutambanudzira tsvimbo kugungwa, gungwa dzvuku ndokuzaruka nepakati, ndokubva paoma, pakatova nedust, pakatanga kutofamba, ndokuyambuka. Vayambuka kudaro, nhamo haina kumira kuramba iripo. Paunofuka kuti wayambuka, paunofuka kuti wabuda munyori, matambudziko anoramba achikuteera. Wakaipa anoramba anewe, anoramba achikurwisa, anoramba achiteera. Yachinangwa chake ndechekuti youparare. Satani akaona kuti une nharo, anoramba achikutevera, anotsvaka nzira dzose kuti akuparadze. Uchapira seiko, hama yangu? Zvirokwazvo wapinda, wayambuka pagungwa dzvuku, asi ara zvirokwazvo vana veEjipita vatoo pakati, hondo yeEjipita yatoo pakati pegungwa ipapo kukutevera kuti izokuparadza. Uchapona neiko? Ndavaprofita hakuchina. Uchapona neiko? N'anga dzakapera kufa. Uchapona neiko, hama yangu? Zvakuda kuti uzirovedze pana Mwari, uve nerutendo kuna Jesu, uve nerutendo kuna Jehovha. Ndiye Jehovha umene wakati naMozisi, wakasumudza nyoka murenje. Zvirokwazvo nyoka iyoyo, akati kana ukatarisa nyoka uchaponeswa. Zvirokwazvo nemiwo, hama dzangu, mukatarisa kuna Ashe munoponeswa, mukadaidzira kuna Ashe Jesu munoponeswa. Jesu ndiye mutariri wenyu akakwana. Jesu ndiye muponesi wenyu. Kana mukatendeukira kwaari munoponeswa, kana mukasatendeukira kwaari munoparadzwa. Chokwadi, zvirokwazvo munoparadzwa. Saka Mozisi akadzitendeuka zvakare, chirova zvitambanudzira tsvimbo yako kugungwa, gungwa ribatane pakare. Mozisi ndokuita saizvozvo, gungwa ndokubatana pakare. Hondo iri pakati, wakaipa akaparadzwa ari pakati pegungwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri imi mose, Satani anokurwisai zuva nezuva, nguva nenguva. Musafara muri mucomfort zone nekuti wakaipa ari tiri kutorwisana nemi ipapo muri muimba yaMwari. Wakaipa ari kutorwisana nemi ipapo. Zvirokwazvo musa regai kutofara muchiti zvirokwazvo takunda, muchigere kukunda. Rambai muchinyengetera. Kupera kwekorona hakusi kupera kwematambudziko. Kuwana basa hakusi kupera kwematambudziko. Kuwana murume hakusi kupera kwematambudziko. Kuwana mukadzi hakusi kupera kwematambudziko. Kuwana mbereko, kuzozvarawo vana, iwe wanga usingakwanisi kuzvara vana, waropafadzwa naMwari, hakusi kupera kwematambudziko, hama yangu. Kupora muzvirwere zvawanga uinazvo zvanga zvikunetsa hakusi kwakupera kwematambudziko. Ramba wake uchinyengetera kuna Mwari, ramba uchinyengetera, nekuti muidzi uriko kukuedza zuva nezuva, nguva nenguva. Rugare kuno vanotenda. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Haleluya. Amen. Mwanangu, usatya kufamba newe. Mwanangu, usatya kufamba. seyakakura wodiyo ichapera. One nhamo yako seyakakura wodiyo ichapera. Rugare, rugare. Aiwa, tinotenda Mwari. Tadzoka zvakare muchikamu chinotevera chechipiri chekuparidzwa kwevhangeri yaMwari. Tose ngatidzei kufara shoko raMwari richiparidzwa, tive nemufaro nguva dzose. Jehovha ndiye muponesi wedu pakutambudzika kwose. Hakuna dambudziko rinokura kupfuura Mwari. Mwari une simba rekupedza matambudziko ose atingasangana nawo, zvisinei nekuti rakakura zvakadii. Hakuna dambudziko risingagoneki. Mwari unopedza dambudziko rose riri mauri, mumba mako, kubasa kwako kwaunoshanda. Mwari unogadzirisa zvose. Kunetsana kwaunoita nevaunoshandira, Mwari unozvigadzirisa. Mumba chaimo chaimo, Mwari unogadzirisa zvose. Mereji chaiyo inoda kunamatira kuna Mwari, woisa Mwari mberi. Mwari oropafadza mereji yenyu. Zvaroora mereji kana yakashaiwa, ikashaiwa Mwari, inogara ine bongozozo nguva dzose, mavanga nemavanga, muchirwisana, muchirovana, muchibvisana mazino, nekuti Mwari anenge asimo. Asi hakuna situation isingaperi, hakuna dambudziko risingaperi. Mwari unoshandura zvose zvive zvakanaka. Saka musatye, hama dzangu. Mwari unokuitirai zvose zvamunoda. Mwari unokurangarirai pane zvose. Hakuna dambudziko risingaperi. Zvose zvaunotsvaka uchazviwana kana ukakumbira nemwoyo wese kuna Mwari. Mwari unoziva zvose zvatinoshayiwa, anozviziva. Anoziva kuti moda kutowanikwawo chaizvo, ana sisi, anozviziva izvozvo. Ngatirerwa chikumbiro chochoga kuna Mwari. Ndauka chikava chikumbiro choga chekuwanikwa. Mwari unoziva kuti zviro kwazvo yei munhu kana ndikamupa chaari kukumbira chekuwanikwa, chakawanikwa achatonamata. Ndau hausi kukumbira kuti munhu achakuroora achange akaita sei. Kumbira kuna Mwari, Mwari akupe zivo, akusoredze pedyo newe, akuchengeta, akurwire kune zvakaipa. Tsvaka umambo hwashe, zvose zvinoteera kwauri. Urovha here? Unopera. Mwari anozvipedza zvose. Imari here? Kana mari ichigadzirwa nemaoko avanhu, Mwari unotadza neiko kuigadzira? Unokupai mari iyoyo. Musanyeperwa nezvinoita vanhu zvazvo kuti aiwa, kuna mwanzi hanzi magic stick, hanzi money in the bank. Vauki, n'anga dzenhema. Ungagona kuisa mari yako, mari maakaundi mangu, ini uchadza kuisa maakaundi mako iyoyo kwandiri? Ndini kuda 200 rand kana 300 rand kuti uise mamillions muakaundi mangu? Uri kuda tumati shoma shoma twatinato kuti undisire mari yakawanda, asi iwe hauna mari iyoyo. Isaka mako iwo kana zviri zvezvokwadi. Vanyengeri vana Simoni n'anga, vaitire kusarurama, vanotsausa vanhu vachiita zvishamiso zvenhema. Regai kutevera vanhu vakadaro. Vamwe vatozikanwa nemhiko dzakaipa, vanavanzi vapaungotsuka vanozikanwa kuti Vana madzibaba Dhanyeri apa madzibaba Dhanyeri ndo vanoziva chaizvo. Kana muda zvekuita sei? Zvekuti apenge here kana kuti afe? Zvemhiko idzi dzinozikanwa namadzibaba Dhanyeri. Ah. Munhu waMwari here anozikanwa nezvinhu zvakaipa kudaro? Kuti vanoita mhiko yekuti munhu apenge. Satani. Dzingai Satani mumba menyu ana amai. Mamwe matambudziko anounzwawo nekereke yaunoenda. Kana uchiita basa rekuteera kusina Mwari unosangana nematambudziko nguva zhinji nekusungwa nekusungwa kuti uone nhamo svinu. Kana ukazvipira kuna Mwari, Mwari unosunungura zvisungo zvose izvozvo. Ibvai kuvauki, ibvai kukereke dzaSatani. Munodeiko? Kwamunorobwa matumbu ndokwamunomhanyira futi. Kwamunobayiwa nemiseve ndokwamunomanyira kuti munowira pamusoro pemapfumo akateyewa gano. Teererai shoko raMwari. Murega kuita semukadzi akanyengerwa kudya mwana wake. Uye akamunyengera kudya mwana wake akati apedza anobva anovega aviga wake. Akamufambisa rwendo kuti aiwa zviita ukadyi mwana wangu. Regai kupfurirwa nezvinhu zvisina kumaturo. Muchinyengedzwa nezvamunoona zvenyama. Kana zvamunoona zvenyama zvose hazvina maturo pamberi paMwari. Mwari ndiye une simba rezvose. Une simba rekupinza mumvura kana kuburitsa mumvura imomo. Ndiye. Hakuna mumwe une simba rekuzviita panyika pano. Rugare rwuve nemi kwose kwamuri. Verengai. Vatibata tsamba yedu iri kuna 2 Madzimambo 7 chatanga pa 1. Erisha akati, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha, mangwana nenguva ino, Yes. chero chimwe choupfu hwakatsetseka chichatengeswa neshekeri rimwe nezvero zviviri zvebhari neshekeri rimwe pasuo reSamaria. Yes. Zvino mukuru uyu zvino mukuru uyo mambo waakanga akasendama paruoko rwake akapindura munhu waMwari akati, tarirai, kunyangwe Jehovha akaita mahwindi kudenga, Mawindi kudenga. Mawindi kudenga, chinhu ichi chingaitika here? Erisha akati, tarira, uchazviona nemeso ako, asi haungazvidyi. Munoona zvinoitika ndizvokudai so. Ha, Mwari vaitonga chaiko chaiko. Hanzi uchazviona asi haudi manje. Hauzvidyi. Nekuti akanga adhauta pamberi paMwari. Akadhauta kuti haa, chero Mwari akazarura mawindo kudenga, mawindo kudenga. Izvi zvinhu hazvingaitiki izvi. Zvikatora ti o chauchaita choti uchazviona namaziso ako asi haungazvidyi. Nekuti haana kuve nerutendo. Zita ramambo iri. Haana kuva nerutendo pamberi paMwari. Kuti Mwari unoita zvose nenguva isakafanira nenguva yakafanira. Nguva yakatarisirwa nenguva isina kutarisirwa. Mwari unoita zvaanoda. Haana kuzvitenda. Variko vazhinji vasikatotendi izvozvo. Vasikatendi kuti Mwari anoita zvishamiso. Havazvitendi. Jesu waita vanhu zvishamiso asi havana kumutenda. Zvikatora kuti ndimi aniko, ndimi here Jesu? Zvikanzi ndai munotaura zvamuri kuona, zvamautinesa nemaziso enyu. Vakafa vari kumutswa, vanorwara vari kuponeswa, vakaremara vachisimudzwa vachifamba, vasikaoni vachisvinudzwa. Mwari unoita zviratidzo zvake nezvishamiso zvake panguva yakafanira nenguva isakafanira, nguva yakatarisirwa nemunhu nenguva isakatarisirwa futi nemunhu. Mwari unoita zvaanoda nenguva yake. Usabvunza Mwari kuti sei mazviita nenguva ino, kwati sei zvakaitika zvakadai zvaitika kwandiri. Kwete, Mwari unoziva zvinangwa zvake pamusoro pako peupenyu hwako. Hakuna munhu ari panyika pano anoziva mugumo wako iwe. Mugumo wakatarisirwa naJehovha uri kwauri, uri kwaari iye Mwari ndiye unoziva mugumo wakatarisirwa pamusoro peupenyu hwako. Haana mboti uchafa uri rombe, inema. Kana akati uchafa uri rombe ndiye ndava varombo vakanga varipo. Urombe neurombo zvakasiyana. Urombo huriko nekushayiwa chinhu, kuti haunawo chakubata hako, haunawo zvizhinji zvaunazvo. Urombo ihwohwo nekuda kwaMwari. Kwozoita urombe hwekuti une mari zhinji kwazvo asi haugoni kuishandisa. Wawana mari munyori, Wakuita basa revakadzi 7 7 8 8 vakadzi uchiita vekuchinjanisa every day. SaSoromoni akati aona upfumi huzhinji panyika, aona ava mupfumi mukuru kwazvo, haachagoni kushandisa upfumi zvakanaka, ava kuita zvevakadzi. Ndokurasika ikoko. Saka pfuma zviro kwazvo kana ikabatwa nemutoo usakarurama ikawanikwa nebenzi rinoipanyaura panyaura rova rombe. Ndo hunonzi urombe. Ngorashandisa mari kunotenga vakadzi miviri, chitenga vakadzi vatengesa miviri vaya vanozvitengesa, uchinotenga pfambi uri rombe. Ndo urombe ihwohwo, hausi urombo, urombe. Kana mari iyoyo ikazopera unongonzi rirombe rekupedzisira, nekuti harina kugona kushandisa uchenjeri. Pamwe chekushandisa uchenjeri rakashandisa upenzi. Asi seana vaMwari ngatitendeuke pazvinhu zvakadaro, tirege kuita zvinhu zvakadaro, tirege kuwanikwa tiri munzira dzakadaro. Mwari anotiitira zvakanaka kana tikaita zvakanaka pamberi pake. Zvino kwakanga kuna varume vana vaiva namaperembudzi kunze kwesuo. Inzwai varume, nyaya yataurwa izvozvi pano yabva mukuverengwa panapa. Munhu akadhauta pamberi paMwari akati hakwete, hazvina hazvingaitiki. Zvinonetsa kuti zviro kwazvo uri padambudziko rakaoma so, akati pano pandiri panapa pakaoma panapa. Munhu atende kuti hayo, ukanzi aiwa zvinhu zvako dambudziko se riri kunetsa iri riri kupera nhasi. Zvinonetsa kuti munhu azvitende kuti aiwa hazviiti zvinopera nhasi nekwandabva nedambudziko iri. Munhu achatarisi kuti munhu ari kudhila naye ndiani, asi akutarisa dambudziko rake nekwaabva naro kuti haa rikaperi. Ndosaka murume akaita dhauti jinda ramambo ranga asina Mwari, harina kurangarira minani yakaitwa pagungwa dzvuku naJehovha, harina kurangarira minani yakaitwa pamara panga pane mvura dzaivava, harina kurangarira zvirongwa zveminani yakaitika pagwenga panga pasina kana mvura, kuti Mwari akabudisa mvura padombo vanhu vakamwa mvura yakabuda yaivava. Zviro kwazvo mvura yakashandura ikava mvura yakanaka naMwari. Havana kurangarira zvinhu zvakadaro, asi akangorangarira kuti hazviitiki chete, nekuti anga asina rutendo kuna Mwari. Variko vazhinji asina rutendo kuna Mwari, vanogona kuti vanotongosvika pakufa vasina rutendo irworwo, vakagadzirirwa gehena. Tumeni pa 3. Zvino kwakanga kuna varume vana vaiva namaperembudzi kunze kwesuo. Ivo vakataurirana vakati, tinogarireiko pano kusvikira tafa? Tinogarireiko pano varume kusvika tafa? Ndavanhu vakanga vane maperembudzi avo varume, vanhu vakanga vane maperembudzi, vanhu vane maperembudzi vakangofanana vanhu vane corona virus. Havatenderwi kugara munogara vanhu, vanofanira vari kwavo vega vachivikirwa chikafu ikoko. Saka vanhu vakanga vari vakanga vari vaperembudzi vane nzvimbo yavo voga yavakanga vachigara, vakati vadiniko tikaramba tiri pano chafa pano nenzara. Ndamatoto acho vaiti vashayawo, hapana akanga akuvavigira, ndavanga vane nzara, vaifanira kuvavigira vacho vaive nenzara futi. Kana tikati tichapinda muguta, tikati tipinde muguta mune vanhu, nzara huru iri muguta, mune nzara inotyisa kwazvo muZimbabwe, tichanofiramo, tonofira muZimbabwe isu. Kana tikagara pano, tikagara zvemuno muSouth Africa, tichafavo, tichafa futi muno. Naizvozvo nekuda kwekuti korona irimo zvakare, matambudziko arimo zvakare, hamuna mabasa acho. Todini? Naizvozvo zvino handei tiende hedu kuhondo dzavaSiriya. Hatitokoenda kwakakombwa kune vakombi vavo, handei ikoko kune vakakomba vacho vakomana, handei kuvaSiriya, handei kune hondo ikoko. Ezvo hapana kusina hondo varume, hapana pasina hondo, yatova hondo iyi. Kwatiri kuda kuenda ihondo, kwatigere ihondo, todini? Pane hondo yenzara iri muguta redu, todini kwarume? Toenda here kuAsiriya? Todini kwarume? Tikapinda muguta hapana chatinowana, tonofa mune nzara. Ndamune matoto eshiri ari kunetsa kuwana, ari kudhura zvisingaiti. Todini varume? Handei kuAsiriya. Toita sei? Kana vakatirega tiri kana vakatirega tiri vapenyu vaSiriya, tararama hedu varume. Kana vakatiuraya, kana vakatiuraya tizvozvo tafa hedu, tinenge tangofa vakomana. Pakuda vanhu vanozvisvikisa pamberi paMwari, voti tamira zvino nesimba, takuda kurwisana newe korona, takuda kurwisana newe Satani. Zvirokwazvo hatiatyi isu kufa, takuda kurwisana nayo korona iyoyo, takuda kurwisana newe muvengi Satani. Wamira sedambudziko kumberi kwedu, wamira semudhuri kumberi kwedu, toita sei? Hatichina choice varume, takutongoenda ikoko kwaSiriya, ndivo vakakonzera nzara iyi munyika. Takunaka kwauriwe Satani, ndiwo akakonzera dambudziko iri pano, ndiwo akakonzera coronavirus muvanhu. Takunaka kwauri iwewe kuzokurwisa neminondo, takuzokurwisa iwewe Satani. Kana zviro kwazvo watikunda ndizvozvo. Takuda vanhu vanomira nesimba kuti kana takundikana takundikana, kana takunda takunda. Vanhu vanomira nesimba pamberi paJehovha, saShadreki, Misheki naAbednego, vakati zviro kwazvo, zviro kwazvo Nebhukadhineza, kunyange zviro kwazvo murume, kana Mwari akasatirwira, chimwari chako hatisi kuzochipfugama, tikande zvako mumoto. Takuda varume vanomira nesimba, varume kunyange zvinhu zvikaoma, nzara yamira zvine simba, hondo yamira zvine simba uku, handei kumapfumo ikoko. Kunyange hondo ikamira sei, kunyange kugumbuka kukavapo kwakadini, chiro kwazvo kunyange Satani akamira nemumiriro upi, handei tinorwa naye. Kana tikakundikana ndizvozvo, kana tikakunda takunda, torumbidza Jehovha. Iringa. Ipapo vakasimuka mambakwedza, Vakasimuka mangwanani gwanani kuedza, vakaenda kumisasa yavaSiriya. Vakaenda ikoko kwacho, ikoko kwachakabhena, kwachakapisa ikoko. Vakaenda kwachakabhena ikoko, kwaipisa kwacho. Takuenda ikoko kune hondo yakumba guta kwemwedzi mizhinji, kusvika guta rapererwa nechikafu chose. Takuenda ikoko manje, hatina zvombo zvatinazvo varume, hatina kana kuti isu, hatina kana mabakato aisu varume, hatina kana minondo yatinayo. Handei ikoko neshoko raJehovha. Kana Jehovha akatiponesa tapona, kana akasatiponesa ndizvozvo. Handei varume. Pakuti kuvanhu vanomira nesimba, vanorwira shoko raJehovha. Musatye varume, ivai makasimba pashoko raMwari. Musafundudzira zvamunoona zvenyika, ndazvichaparadzwa, muchazombozviwaniswe. Nhamo ichaparadzwa, muzomboiwaniswe varume. Pakuti kwavanhu vanomira nesimba, vanozviti vanhu vaMwari chaivo chaivo, kwete vaprofita venhema nen'anga. Pakuti kwavana vaMwari chaivo chaivo vanomira kudhifenda shoko raJehovha. Jehovha kana achida ake tichaponeswa, tichapona kukorona. Ndo varume vari kudiwa ivavo, nevakadzi vakanga vachishandira Jesu. Vamwe vakatodudzwa naPrisira, vakanga vari zviro kwazvo paAthens, paRistra, vakatigamuchira shoko raJehovha rakanga rauya ipapo naPauro. Saka Pauro wavakwazana vakwazati, mukwazitsewo nehama yangu Prisira, nekuti naivo vakatendeuka vakagamuchira Jesu, vakati Jesu ndiye muponesi wedu, iyeyo waparidzwa naPauro, tomutevera kusvika narini. Kunyange ndituremepo rikasimuka varume, toda vanhu vanoramba vakamira nesimba, vanosimba pamberi paJehovha, vanoti Jehovha tinomira pamberi penyu, kana tikakunda ndizvozvo, kana tikasakunda tatadza yedu nekuda kwaJehovha. Shadreki, Misheki naAbednego vakati kunyange zvakadaro, kunyange Jehovha akasatirwira, paruoko rwenyu varume hatinamati zvifananidzo, Mwari wenyu hatimunamati, hatiiti izvozvo. Takuti vanhu vanomira nesimba, vanonyeketera nesimba kuna Mwari, denda riparare, rugare rudzokere mukati mevana vokutenda, vanhu vaponeswe. Iringai. Vakati vasvika kumisasa yokumudzivo yavaSiriya, vakawana kusino munhu. Vakasvika pamusasa wakwana hapachina chinhu, nokuti Jehovha wakanga anzwisa hondo yavaSiriya kutinhira kwengoro nokutinhira kwamabhiza, kuri kutinhira kwehondo huru. Jehovha akanga anzwisa hondo yavaSiriya. Unoona kana Jehovha wopindura, so Jehovha kana akupindura anopindura neimwe nzira yaasina mubviro akaita. Musati zviro kwazvo Jehovha tipewo mana zvamakapa mana murenje vaIsraeri. Kwete, Jehovha akupii mana, ane umwe mutoo wachakuburitsai nawo musituation yamuri iyoyo mhai. Regai kuti ndinga akanopona kumuprofita dzakanoenda akuendawo inonguva chirikadzi imwe chete chete yakaponeswa naMwari yakati zviro kwazvo handina kana ndasara nekaupfu kashoma shoma kandinako kuti ndidye nemwana wangu netumafuta tushoma shoma ndidye ndife hangu. Chirikadziyo ndoyoga yakaponeswa namwari, kwete kuzonokumbira Jehovha, Jehovha tarirai ndine mafuta angu pano, ndibatsireiwo awedzere awande ndipedze nhamo yangu. Kwete, Jehovha ane mumwe mutoo waanokuburitsa nawo musituation yauri. Hakuna chinonetsa pamberi paJehovha, hakuna dambudziko risingaperi. Ndambozvitaura pano, chinodiwa chete rutendo kwaari, kuva nesimba maari, kutenda kuti Jehovha ndiye muponesi wangu. Aiwa, toda vanhu vanombomukona, so kumukona Jehovha, uone kuti Jehovha ashandure here situation yako. Imbomukona, ndo zvinodiwa chete naJehovha. Jehovha anoda challenge. Imbomuchallenge Jehovha uone kuti anokuitira sei, kwete ngotaura ugere ubata ha Jehovha achata haki zvaanoda, ugere usikanyengeteri. Kwete, zverudzi uhu zvinotoda kunyengetera kwakakwana nekutsanya muchisviba kuna Mwari, muchinyengetera siku nesikati, kwete kwanza hope vana baba nenamai. Ruponeso harui kune vakavata, runouya kune vakavata muna Ashe, vari kunyengetera muna Ashe, vakasimba pashoko raMwari. Vakataurirana vakati, Tarirai, mambo waIsraeri wakakoka madzimambo avaHiti namadzimambo avaIjipita kuzorwa nesu. Naizvozvo vakamuka mambakwedza, vakasiya matende avo namabhizi avo namahesera avo, musasa wose wakangodaro, vakatiza kuti vararame. Zvino vaya vaiva Inzwai varume, vanhu ava vakanga vakakomba guta, vakanga vane zvekudya zvose zvakakwana, supply vakanga vanayo yakakwana kubva kune nzvimbo, kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana, kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana, vachinotenga chikafu, vachichengeta mumatende avo, vachiunganidza makomo nemakomo ezvekudya mumatende ose. Chikafu chaikwanisa kufidha zviuru nezviuru kwemwedzi mizhinji. Vakanga vakakomba guta, vakanga vasingagoni kupinda mukati maro. Ndaa mukati muna Jehovha, varume. Satani akakukomba ari kunze kwako, haagoni kupinda mukati mako. Ndaa mukati mako muna Jehovha, mukati mako muna Mwari, mukati mako munopisa, muna Mweya Mutsvene. Satani haagoni kupinda mukati mako. Vakanga vakakomba Samariya, havana kugona kupinda mukati maro, maityisa, muna Jehovha. Mukati memba yako Satani haagoni kupindamo kuti aiparadze, nekuti muna Jehovha mukati memba yako. Ndosaka paya Pauro akanyorera hama dzake ari mukati meusungwa, akati, "Varume, tarirai, ini ndakasungwa pamwe chete nehama yangu, tiri muno muusungwa hedu, asi musazvidye mwoyo, nekuti ndiri kufara pachinhu ichi, kuti usungwa handisi mukati, hausi mandiri, asi ini ndini ndiri mukati meusungwa, ndine simba futi rekubuda mahuri." Zvakafanana nemoto baba, imi mukajambira muri kupfuta, pari kupfuta moto, mune simba futi rekuuruka kubva pauri. Chakaipa ndechekuti moto uya uve uri mamuri. Kana moto ukapinda mamuri, upenyu hapachina. Zvakafanana nemunhu aurukira mumvura. Munhu iye ari mumvura ane simba rekubuda mumvura, asi kana mvura manje ikazopinda mumunhu, hapachina upenyu, hapachina upenyu papo. Munhu iye wakudi hake, wakufa, nekuti mvura ndo yazara maari. Asi iye akapinda mumvura ane simba rekubudamo. Varume vakanga vakakomba guta, vanga vasingagoni kupinda mariri, vanga vasina simba rekupinda mariri. Varume vakanga vari munhamo, vakanga vakakombwa, vaive munhamo, asi vaive nesimba rekubuda munhamo iyoyo. Nazvino uri mumatambudziko auri, une simba rekubuda mudambudziko iroro, ngodana chete kuna Jehovha. Chakaipa kuti dambudziko rive mauri, dambudziko rikakupfeka, ah, nyaya yacho inoedza kukunda. Saka musatye, nekuti Jehovha ndiye ari mamuri, ndiye akakupfekai. Saka Satani haachina simba rekuti achipinda mamuri manje. Imi ndimuri mukati make, akakukombai so, asi haakwanisi kuti asvike pamuri, akangokukombai chete. Simba rekukubatai haana. Inzwai shoko raJehovha mugorarama. Verengai. Zvino vaye vaiva namaperembudzi vakati vachisvika kumisasa yekumidzivo, vanhu vaya vakanga vane maperembudzi vakanga vazvipira kuti vaende havo vanofira ikoko kana kunoponera ikoko. Vakapinda patende rimwe, vakasvika kumatende, vakaona kuti ndakusina vanhu, vakadya nokunwa. Kuvanhu vagoenda kupi? Maenda kupi nai mauto eSiriya, nai mambo weSiriya? Maenda kupi koi mauto? Zvamunozviti muri mauto ane simba. Kana usoja ukashayiwa Mwari, unova usoja pasina. Wandiri kunzwa uri kuitika paZimbabwe, usoja usina Mwari wekurova vanhu, neupurisa usina Mwari wekurova vanhu, muchipamba vanhu, muchiita vanhu zvakaipa. Usoja ihwohwo hauna maturo pamberi paJehovha. Kana Mwari akada kutaura chinhu pamusoro penyu, akakusekai, mose munopera kuita maperembudzi, mose munopera kutiza, munopera kufa mose, kana akakusekai Jehovha, nekuti muri kushandisa simba pasikadi simba. Varume, tendeukai munamate Mwari. Upurisa huripo pakudzivirira vanhu, neusoja huripo pakudzivirira vanhu, kwete kupinza vanhu matambudziko, asi kubvisa vanhu munjodzi kuti vasavhiringwa nevamwe vanhu vekunze kwenyika. Asi usoja hwandiri kuona panyika yeZimbabwe huri kushanda kupinda muvanhu, kunoisa matambudziko mukati mavanhu. Varume, tendeukai. Shambo yaJehovha yakamira izvozvi kukurovai. Mutumwa amire pamberi pako, Bharamu, kukudambura musoro. Mutumwa akamira akabata munondo unopinza paruoko rwake kuti adambure musoro wako, Bharamu, nekuti uri kuramba uchizvidza vanhu vaJehovha, ukuramba uchirwisa vanhu vaJehovha, ukuramba uchitambudza vanhu vaJehovha. Mutumwa akamira pamberi pako, Bharamu, kuti akuparadze. Tendeukai varume, muitirwe nyasha naJehovha. Verengai. Vakadya nokumwa, vakatoramo sirivheri nendarama. Vakadya vakanwa matende, vakatora sirivheri nendarama, zvinokosha zvavakaona zviri mumatende, nenguvo, vakandozviviga. Zvakanga zvasiyiwa nehondo dzevaSiriya. Vakatora zvipfeko, vakasiya zvipfeko, vakatora zvipfeko, vakatora sirivheri nendarama, vakatora kudya kwakawanda, vakatoviga. Vakadzokazve vakapinda mune rimwe tende. Vakapindazve mune rimwe tende. Vakatora zvakanga zvirimo. Vakatora futi zvinhu zvanga zvirimo. Vakandozviviga. Ipapo vakataurirana vakati, Vakakurukura kuti, varume kai, hatiiti zvakanaka. Asi zvakanaka zvatiri kuita izvi. Nhasi izuva reshoko rakanaka. Nhasi izuva reshoko raJehovha, regai kuita zvakaipa. Varume, kunemi vari mudzimba yemi vakanditeerera, nevari munzira, nevari mudzinzendo, regai kuita zvakaipa. Nhasi izuva reshoko tsvene, nhasi izuva reshoko dzvene, nhasi izuva reshoko benyu raJehovha. Regai kuita zvakaipa, itai zvakanaka varume, nekuti nhasi izuva raJehovha. Ipapo vakataurirana vakati, Vakakurukurana vakati kuti, hatiiti zvakanaka. Hatikati zvakanaka varume. Nhasi izuva reshoko Ngatitei rakanaka. zvakanaka, nokuti nhasi zuva reshoko rakanaka. Asi isu tinongonyarara hedu. Tikanyarara kudaro isu varume, Kana tikanonoka kusvikira kwaedza, tikanonoka kusvika kwachena varume, tichavingwa nokurohwa. Ticharobwa chaizvo. Naizvozvo handei zvino, Handei izvozvi varume, tinoudza imba yamambo. Tinoudza imba yamambo. Naizvozvo vakaenda vakadanidzira Vakandanidzira kuimba yamambo ikoko, kuvatariri vesuo reguta, kumasoja akanga akachengeta guta. Vakavaudza vakati Vakati kwavari, kudini? Takasvika kumisasa yavaSiriya. Takasvika kumisasa yavaSiriya. Tikawana kusino munhuko. Tikawana kusina munhu iko. Kunyange inzwi romunhu. Kunyange inzwi romunhu zvake. Asi mabhiza akasungirwa. Asi mabhiza akasungirwa ipapo. Namahesera. Namahesera. Akasungirwa. Akasungirwa ipapo. Matende akangodaro. Matende akangozara akamira ana vanhu. Ipapo vatariri vesuo vakadanidzira. Eh. Vakaudza mumba yamambo vakati. Vakati kudii? Mambo Eh. akamuka pakati pousiku. Yes. Akati kuvaranda vake. Yes. Ndichakuudzai zvataitirwa navaSiriya. Takudzai hama dzangu mose zvataitirwa zviro kwazvo navaSiriya. Aiwaka, tazviitirwa naJehovha kwete navaSiriya. VaSiriya havana chavanotiitira. Satani haana chakanaka chaanotipa. Jehovha ndiye unotiitira zvakanaka. Jehovha ndiye unotuma hondo yake inotyisa. Hanzi mutsindo wake zviro kwazvo unodzikwa uchibva nepaDhani, achiva nekutinhira kunotyisa kwazvo kwakavhundutsa hondo yavaSiriya. Vakatiza, vakamhanya kwazvo. Pane imwe chapter inoti vakamhanya vakasiya zvavakanga vanazvo, hembe dzichiwira pasi, vachikurura hembe vachirasa pasi, vachitiza mutsindo wavakanga vanzwa, mutsindo waJehovha. Kana zviro kwazvo Jehovha amira, vanonzwa mutsindo waJehovha, havamuoni, vanonzwa mutsindo chete, vanotiza nekuti Jehovha anenge amira kusunungura vanhu vake. Vanoziva kuti tine nzara. Yes. Naizvozvo vakabuda pamisasa vakandovanda kusango vachiti, kana vakabuda muguta tichavabata vari vapenyu, isu tigopinda muguta. Nekuti mambo akanga asina uchenjeri, akufunga kuti zvirokwa zvaroverwa ambushi manje nevaSiriya, asingazivi kuti kwete haisi ambushi iyoyo. Ukava nechizaruko chemwenje uchaona tawa iyi ropafadzo ndeyangu iyi, hauchatizi ropafadzo yako. Ndavanhu vari kusiya ropafadzo yavo vachimhanyira kusiriko, vachiramba vakagara vachiti kwete, tikatora izvo hazvisi zvedu, izvi ndezvananhingi. Kwete, ndezvako izvi hama yangu, tora wazvipiwa naJehovha, tora udye nemhuri yako, tora ufuge urarame, usafa nechando chinouya ichi. Ipapo mumwe muranda wake akapindura akati, Muranda akati kuti vamwe ngavatore mabhiza 5. Vamwe ngavatorawo mabhiza 5. Kuna akasara akasiyiwa muguta. Kuna akasiyiwa muguta. Tarirai. Tarirai. Vakafanana nevamwe vaIsraeri vazhinji. Yes. Vakasaramo. Tarirai. Vakafananavo navamwe vaIsraeri vazhinji. Yes. Vatoparadzwa havo. Tivatume tione. Yes. Naizvozvo vakatora ngoro 2 namabhiza adzo. Mambo akatuma vanhu kuzotevera hondo yavaSiriya kuti aone kuti zviri kufamba sei. Akati, endai munoona. Yes. Ivo vakaenda vakavatevera kusvikira kwaJorodhani, vachironda tsoka dzavo. Vakasiya ngoro vadzo, havana kumaya nemabhiza, vakasiya mabhiza akasungirirwa. Unoona kana Jehovha amira so, unokankana chero chaunacho. Satani unoziva kuti odini, obata papi, nekuti Jehovha anenge amira. Wakaipa muvengi wako anoshaya zvokuita, haagoni kubata chero pfumo kuti arwise, asi unotiza kumanyira kunani, kutiza neupenyu hwake, kuti zviro kwazvo tikaparadzwa pano. Vakamanya vakatiza varume, vakamhanya vachisiya ngoro dzavo. Wakanga avhundutswa. Ndo zvakataurwa naprofita Jeremia, zvikanzi zviro kwazvo muchati takanga takatarisira rugare, asi hapana chakanaka chakauya, takanga takatarisira ruponeso, asi tarirai takavhundutswa. Tinonzwa mutsindo yemabhiza ehondo yaJehovha ichitinhira ichiuya iri paDhani, ngoro dzake dzinouya dzinotyisa kwazvo, dzakawanda kwazvo. Kana muvengi wako anzwa mutsindo waJehovha, unomaya zvikuru kwazvo kukangana zvose zvombo zvakana zvakada kurwisa nazvo. Iwe sara utora zvombo zviya mani, zvaa zvako. Vakaita sei? Vakawana nzira yose izere nenguo nenhumbi hembe dzakanga dzakawira pasi dzakanga dzaraswa navaSiriya. Kugumbura hembe vachikanda pasi vachitiza, vaiti vamwe hembe iri kuvaremera, asi vanosigona kumhanya vakatakura svinga remiseve, svinga remapfumo, vachidzingirira kunorwa hondo, asi vakarasha hembe, vakati hembe iri kurema varume, ngatitizei, ngatikururei tirase pasi hembe. Nhume dzikadzoka dzikaudza mambo. Vakataka mambo, musatye. Ipapo vanhu vakabuda vakapamba misasa yavaSiriya. Vanhu vakapamba zvose. Naizvozvo chero choupfu Yeah. hwakatsetseka chakatengeswa neshekeri rimwe, Munoona manje? Nezviyero zviviri zvebhari neshekeri rimwe, sezvakanga zvarehwa naJehovha. Muprofita akanga ataura, muprofita Elisha, Elisha akati, zviro kwazvo mangwana nenguva ino zvichatengeswa zvinhu zvakachipa zvikuru, chikafu chose change chakachipa. Yecho chikafu chakanga chakapo. Uyawo kudhauta akaita sei? Verenga. Mambo akagadza mukuru uya wakanga akasendama paruoko rwake. Uya manje muchinda wamambo waisendamira kwaari mambo ndiye akagadzwa kuti ave mutariri. Kuti arindire suo. Arinde suo, e. Vanhu vakamutsikirira pasuo ipapo. Musuo, akafa sezvakanga zvarehwa nomunhu waMwari. Munoona manje, shoko raJehovha kana rataura rinotoitika. Dai munhu iyeye akakurumidza kuchema kumuprofita, dai muprofita tonamata, akanamata kuna Mwari kuti, "Mwari, ndiregererei, ndadhauta pamberi penyu," angadai akaitirwa zvakanaka, pamwe angadai asina kufa. Asi zvakazadziswa zvaakanga akumbira. Zvinova zvakanzi uchazviona asi haungazvidyi. Hanzi akatsikirirwa akaita sehake. Akafa sezvakanga zvarehwa nomunhu waMwari. Akataura shoko iro. Musi wakapurukira mambo kwaari, zvikaitika sezvakanga zvakataurwa nomunhu waMwari kuna mambo, zvaakati, "Mangwana nenguva ino, zvero zviviri zvebhari zvichatengeswa neshekeri, nechero chimwe cheupfu hwakatsetseka neshekeri pasuo reSamaria." Mukuru uyu akapindura munhu waMwari akati, "Zvino tarirai, kunyange Jehovha akaita mahwindi Ah, akavhura mahwindo kudenga, eh. chinhu ichi chakadai chingaitwa here?" Chingaitika here? Kwaitawo kutomoka, kutosora Mwari. Jehovha chero akavhura mahwindo, ari kukangana kuti munhu ari kutaura naye munhu waMwari, kuzodziwa waMwari. Ndo pane tariro yaMwari ipapo kuti zviro kwazvo vana veSamaria vachaponeswa nekuda kwemunhu iyeye. Iwe uri kudhauta shoko raJehovha riri kutaura, riri kutaura nomuprofita. Tarira, uchazviona nemeso ako, Uchazviona asi nemeso ako. haungazvidyi." Asi haungazvidyi. Izvo zvaakazoitirwa, nokuti vanhu vakamutsikirira musuo, akafa. Vanhu vakamutsikirira pasuo, akabva afa nekuti akanga adhauta pamberi paMwari. Shoko raJehovha, kana Jehovha akatiwo uchabudirira muupenyu hwako, kunyange chipi nechipi chikaitika, kubudirira ikoko kuchaapo paupenyu hwako chete. Kunyange chii nechii chikaitika, shoko rakarehwa naJehovha ringatongokoni, richatongozadziswa chete. Saka naizvozvo, hama dzangu, ivai nerutendo, ivai makasimba pashoko raMwari. Tendai zvikuru kwazvo kuna Mwari nguva dzose, muzvipire kuna Mwari. Mwari unokudai, uchakuitirai zvakanaka. Mwari uchakunzwirai tsitsi. Mwari uchakusimbisai pashoko rake. Muchaponeswa, muchakundiswa, muchasimbiswa naJehovha, iyemi muchasunungurwa naMwari. Zviro kwazvo musadhauta pamberi paJehovha. Jehovha unokudai, Jehovha une rudo nemi. Ivai makasimba pashoko raMwari. Zviroveredzei kwazvo pamberi pake. Musimbe kwazvo pashoko raMwari. Mwari uchava nemi, Mwari uchakusimbisai, Mwari uchanzwa mikumbiro yenyu. Chiro kwazvo uchakusunungurai kana mukasadhauta. Chinoda chete kuti murege kudhauta pamberi paMwari. Regai kutsutsumwa pamberi paMwari, regai kunyunyuta pamberi paJehovha. Ipapo uchakuitirai zvakanaka. Ipapo uchanayisa mvura mugwenga, nzvimbo dzemipata yakaoma isina rugare. Mwari uchaita nzvimbo idzodzo dzive nemapani, ichaita kuti nzvimbo idzodzo dzive zviro kwazvo nerugare, dzive namatsime. Uchanayisa mvura mumunda mako, uchakupa zvikohwa zvako zvakanaka, ucharopafadza chose chimwe nechimwe chauchabata, uchakunzwa pakukumbira kwako. Zviro kwazvo nyengeterai nesimba pamberi paJehovha. Iye Jehovha mubatsiri akakwana, iye uchakunzwirai tsitsi, uchanzwa kukumbira kwenyu. Itirwai zvakanaka panguva ino. Tisangane zvakare muchikamu chinotevera muna Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Rambai makatibata. Haleluya, haleluya. Amen. Tadzoka zvakare muchikamu chekupedzisira. Tenda. Kuti zviro kwazvo zuva ranhasi tibve tapedza, toti tapedza chi basa. Basa. Rugare vana vaMwari. Sezvakataura Jesu eko. Zvikanzi basa ndasiyana ndibati. Tapedza. Ndapedza. Pauro wakati aiwa varume, ndarwa kurwa kwakanaka, kurwa kwekutenda. Ndaisa shoko mamuri hama dzangu. Ndinofara zvirokwazvo kana imi muchiponeswa mushoko rekutenda, nekuti naizvozvowo ndizvo tinova nerumbidzo kumusoro kudenga kuti imi makaponeswa nekuda kweshoko ratakakudzidzisai ratakanga taudzwa naJesu Kristu mumweya. Saka Jesu Kristu anokudai hama dzangu. Jesu Kristu ane rudo nemi. Ivai makasimba pashoko raMwari, muzvirovedze zvirokwazvo pamberi paMwari. Ivai makasimba pamberi paMwari, ivai nerudo munashe. Pakupedzisira, rudo ngarugare pakati pehama, rudo pakati pehama ngarugare nekusingaperi. Ivai nerufaro nekuwirirana nekunzwanana, muve nerufaro rukuru kwazvo pakati pehama, muwirirane nekunzwanana, murege kuvengana, murege kusorana, murege kuzvidzana. Gamuchiranai mumwe nemumwe neukuru hwake, kunyange mukati mekereke. Vatungamiriri venyu vagamuchirei sevatungamiriri venyu, savanonobvunza mweya yenyu kumusoro kudenga kana muchinge mafa iyo pazuva rekutongwa. Kudzai vanokutungamirirai, vanga vatungamiriri venyika, vakudzei. Kana akanzi lockdown, lockdown, garai mudzimba, regai kunoungana mumapani. Chitaiwa mweya anotirwira, haakurwirii kana musikazviisi pasi pamabato ane simba. Saka shoko raMwari ndozvarikataura kuti shoko raJehovha rigokudzwa iri, zviisei pasi pamabato ane simba, musapikisana neshoko ravanotaura. Kana rikati zvirokwazvo regai kuungana muchechi, regai kuungana. Ndosaka tichikuparidzirai online. Taitawo neshuwiro kwazvo tinge tiri tese pano nemi muchinzwa shoko raMwari, kana tinge tiri kunzvimbo dzamuri ikoko tichikupadzirai shoko raMwari. Ndizvo takagoverwa naIshe kureva, asi zvirokwazvo hatinakwanisa kuti tiite izvozvo nekuda kwekorona yakatibata. Takabatwa nemutemo wekorona weCovid-19, tisagona kufamba famba kuenda kunzvimbo dziri kure. Vari kuprovinsi yakati garai ikoko, vari kuZimbabwe garai kuZimbabwe, vari kuMalawi garai ikoko, vari kuAmerica garai ikoko, vari kuAsia garai ikoko kusvika nguva iyoyi yapfuura. Kana nguva iyi ichinge yapfuura, ipapo muchasunungurwa kuti muite zvamunoda, mudzokere pamabasa enyu, mudzokere kumakereke enyu kunonyengetera kuna Mwari. Pari zvino imboitai zvinoda Mwari, itai zvinoda shoko raJehovha kuti mugorarama. Ndaa mukarwisana zvirokwazvo nevabati, shoko raMwari richamhurwa. Mukamhura zvirokwazvo vatungamiriri venyu, shoko raMwari richamhurwa. Vatungamiriri chaivo, verengai kuna 1 Timothy chapter 3. Mutungamiriri chaiwo chaiwo, kwete utungamiriri usina maturo, wongoti handi handiye mukuru aripo saka ndiye atova mutungamiriri. Kwete, ngaave mutungamiriri kwaye, mutungamiriri iyeye ane mukadzi mumwe chete, kwete ane vakadzi vazhinji. Murume ane mukadzi mumwe chete ndiye mutungamiriri iyeyo kereke, ngaatungamirire kereke, muremekedzei. Kana kaane mukadzi nevakadzi vanopfuura mumwe chete, haazati ari mutungamiriri waMwari, asi waSatani. Vakatora yaya, vakaona pana pana muprofita Isaiah chapter 4, zvikaidziro kwazvo mukadzi acha murume acha vakadzi vachauya kuzoukana pamurume mumwe chete. Hazvisirizvo izvozvo. Inyaya yemakereke ari panyika pano. Roma ichamanya zvirokwazvo. Tinoda tikodanidzwawo nezita renyu badzi. Tikonzi tiri vaKristuwo. Seventh day ichauyawo. Tinoda tikodaidzwawo nezita iroro tikonziwo tiri vaKristu vedu. Dzichavapo. Ndivo vakadzi vaitaurwa ivavo. Makereke. Achamanya kutsvaka kudaidzwawo nezita raJesu, asi Jesu anenge asiri pakati pavo. Jesu anenge asiri pakati pavo. Kunyange vakadaidza, vakadaidzwa kunzi vaKristu, asi Jesu anenge asiri pakati pavo. Pakupedzisira kuti indai kwamaita mabasa enyu ekusarurama. Indai kwamaiporesa vanhu ikoko. Nokuti makanga musikaporesa vanhu nemuzita rangu, maizviita kuti muonekwe. Indai kwamaipa vanhu vanotambudzika ikoko, nekuti makanga musikapi vanhu vanotambudzika nemwoyo wose, asi maipabulisha kuti muonekwe navanhu, mugokudzwa navanhu, kwete naMwari. Ndakaona Profeti Magaya vachidaro, hanzi nezuro vakanga vari kuchitumbuza, avati zuro kwazuro kwazuro vanga vari kuchitumbuza vachipa vanhu chikafu, zvichiburitswa paindaneti, zvichiburitswa pamatelevhizheni kuti vari kupa vanhu chikafu kuno kwavakakurira. Hakuna chinamato chakadaro. Kana rudyi rukapa ruboshwe ngarutirega kuziva. Jesu zvirokwazvo chatendai kwamaitira mabasa enyu iwayo ekusarurama, nekuti maitsvaga mbiri kuvanhu kuti muvhare vanhu kumeso kuti aiwa, mari dziya dzamunotipa dzezvegumi tinopa vanhu, imi muchiita mabhizinesi enyu. Vanyengeri, hypocrites, tendeukai. Kana mukasatendeuka, nemi vanhu vatevera. No, ndakaona vamwe vakakutotaura kuti aiwa, Mwari waProfeti Magaya, aiwa, Mwari wenyu akanaka. A Mwari waprofeti ndimwari upiye? Mwari ataurwa pano namunyori, Mwari waIsaac, Mishek naAbednego. Kwete, kwete Mwari waIsaac, Mishek naAbednego, ndaukanganisa. Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobo ndiye Mwari akanzi namata iye, kwete kunamata mwari wangu ini. Mwari wamufundisi mazhinji haanamatu. Namatai Mwari wenyu, namata Mwari wako akanyorwa murugwaro, kwete kunamata mwari wangu ini. Ukadaro wakunamata zvifananidzo, ukadaro wakunamata ini munhu. Hazvikwanisi denga, asi zvinokurovesa neshamba. Verengai. Tsamba yedu yekupedzisira. Tsamba yekupedzisira tikuti Yona kuna Vahebheru 13 Bhaibheri chapter 13 verse 20 Verse- 24. Yes. Mazwi makuru. Kuonekana. Tinokuoneka ine mufaro, hama dzangu. Yava nguva yeonekano. Tanga tiri tose nguva yose, asi tinotava kuenda kudzokera kwatinogara. Shoko iri ngarigare muhana dzenyu, murinzwisise, muve nerufaro nguva dzose mukati memwoyo yenyu, mudzeye shoko raMwari. Jehovha anoti zvirokwazvo kuna Joshua, bhuku iyi, bhuku yomurayiro, ngairege kubva pamuromo wako, uifise pakati pemwoyo wako, uifungisise nguva dzako dzose, siku nesikati. Titsvambe kuna imi vana madzibaba, nyaya yekusaverenga bhuku iyi yeJehovha akati bhuku ngairirege kubva pamuromo wako iyi, bhuku yomurayiro ngairege kubva pamuromo wako. Tisvambe kwamuri vana madzibaba navadzimai, unonyepera vanhu muchiisa vanhu mweya minomwe pava pavari, muchivati munhu wandi madzibaba. Tendeukai varume, regai kunyepera vanhu. Akakudza ati bhuku haiverengwi ndiani? NdiMwari upa munonamata imi anopikisana neshoko raMwari? Makazviwana kupiko zvamunoita? Regai kudaro varume. Chokwadi shamhu yakamira kurovai iripo, shamhu yakamirira kurovai varume, shamhu yegehena uchaiona nevose yakuteverai. Zvino Mwari worugare wakadzosa kuvakafa Zvino Mwari worugare wamakwai wakadzosa kuvakafa mufudzi mukuru wamakwai. Iwe, hapana mumwe mufudzi mukuru, yes, hakuna mumwe mufudzi mukuru kunze kwake Jesu Kristu. Ndiye Jesu Kristu, ndiye mufudzi mukuru, ndiye mupurisita mukuru une rudzi naMerkizedheki, usina mavambo nemagumo. Autaurwa nezvakazarurwa, tine Alfa neOmega, mavambo nemagumo. Anotaura kuti ndine Alfa neOmega, mavambo nemagumo. Iye Jesu Kristu ndiye une rudzi raMerkizedheki, ndiye mutungamiriri wedu tose. Basa rakaita iguru kwazvo panyika rekutifira Yesu, kurangana nesuwo takati rudzi rwakaraswa, kuti tive vanhu vakatsanangurwa naMwari nekuda kwekutenda nekuda kweropa rake. Munoda musiki wakadini wavo? Yes. Zvino Mwari worugare wakadzosa kuvakafa mufudzi mukuru wamakwai. Yes. Iye Ishe wedu Jesu Kristu. Ishe wedu Jesu Kristu. Neropa resungano isingaperi. Neropa resungano isingaperi. Sungano yaJesu inonzi endless covenant. Rugare vana vaMwari. Inonzi endless covenant. Sungano isingazoperi yaJesu Kristu. Tikava nerutendo muna Jesu, sungano iyoyo haichazoperi kusvikira narini narini wose. Sungano yaakaita iyoyo haichazoperizve. Akati kweteka, zvose zvakanga zvichiitika kumashure zvakapfuura. Go back to sender yakapfuura. Kutsira chakaipa nechakaipa zvakapfuura. Mhiko dzose hakusisina. Munhu akakura achibhakira iwo akumunamatira kuna Mwari kuti Mwari amuregerere amutendeutse ave munhu wakanaka. Hauchatenderwi kuti munhu akakura mbama umurove imwe, iwe murove wombama. Akubisa ziso iwe umubisewo rake. Kwete. Sungano iyoyo haichadaro. Sungano itsva muropa raJesu inoti regai kutsiva chakaipa nechakaipa, nekuti kana yamukatsiva chakaipa nechakaipa masiyanei nevenyika, nekuti venyika vanodarowo kune vanovatsiva, kune vanovarovawo. Kana mukatuka kutuka imi, masiyanei nevenyika, ndavenyika vanotukawo vanovatuka futi. Kana mukanyima imi vanokuvengai, mukasavapa zvokudya, masiyanei nevenyika, nekuti venyika vanogoda vanovada ivo, vachivenga vanovavengawo. Saka makafanana ka, muri kufambidzana navo. Zvino munhu womukati akashandurwa akava munhu wakanaka, zvirokwazvo hachatenderwi kuita zvakaipa, hachatenderwi kuchengeta zvigumbu. Wakufanira kuti kana atadzirwa wokuenda, hama yangu wanditadzira chakati nechakati, ngatiregereranei, mosunungurana. Newe watadzira urege kuzvikudza, nekuti ukazvikudza kuti munhu waya kuzondikumbira ruregerero, saka ndakapenga, uchazvipa dambudziko nekuti ucharobwa pamberi paJehovha. Panzvimbo chokuti uropafadzo uchatukwa, nekuti unenge uri muiti usakarurama. Ngaakukwanise pazvinhu zvose zvakanaka. Jesu ngaakukwanise pazvinhu zvose zvakanaka, kuti muite kuda kwake, kuti muite kuda kwaMwari. Iye achiita mukati medu izvo zvinofadza pamberi pake. Jehovha achiita zvakanaka mukati medu, zvinofadza mukati medu, achizviita matiri zvinofadza, zvekutichenura zvivi zvedu, tiye vakachena pavupombwe, pakuchiva kwose kwenyama kwataimboita nekwatinomboita. Jehovha achitichenura, achitiitira zvakanaka, tichiva zvisikwa zvitsva nguva nenguva. Ndaona imwe chapter, ndaona kuna Jobho, zvikanzi Jobho unoreurwa zvivi zvake kuti achenurwe pamberi paJehovha. Kunyange akanga akarurama, asi Jobho anotenda kuti mutadzi. Kunyange akanga ari munhu akarurama, asi unotenda kuti mutadzi pamberi paMwari navanhu, saka unoreurwa zvivi zvake. Kwewe wakaita seiko usikareurwi zvivi zvako? Nyasha dzakaitirwa kune vanotenda, kune vanoreurura, vanofamba muchiedza vachireururana zvivi zvavo, kwete vanozvikudza vasikareururi. Vanozvikudza vanoti havatadzi, vanoita Jesu Kristu akafira pasina, vanomuita murevi wenhema. Tendeukai pachinhu chakadaro. Ionekano yevarume musakanganwa. Verengai. Jesu Kristu ngave nekubwinya kusingaperi. Jesu Kristu ngave nekubwinya kusingaperi peri mukati meupenyu hwenyu. Kubwinya ngakuve mukati menyu hama dzangu. Pamunofamba ivai nekubwinya. Arise and shine. Muka upenyu mukati meupenyu hwako nemukati memoyo wako. Jesu ari kuti muka upenye nhasi. Iyewo wakanga wakasviba pamberi paJehovha, nhasi wachenurwa. Muka upenye hama yangu. Verengai. Asi ndinokurayirai hama dzangu. Ndinokurayirai hama dzangu mose. Kuti mutende neshoko rokurayira nokuti. Tendai neshoko rokurayira. Ndakakunyorerai mashoko mashoma. Ndakakurayirai nemashoko mashoma. Zivai kuti hama yedu Timotiyo. Zivai kuti hama yedu Timotiyo.